What are you eating? Don't touch there. Don't touch there. I'll bring the roof. Hi guys, hello guys, hi guys, mascara say guys, mascara say guys, mascara say guys, muri boy waiting botandara, tishi botara nyaya dziri kuitika. Right. Tine nyaya yedu yatinayo nhasi ya guest kubva nezuro achingondinega but ndisina nguva. Saka nhasi ndatirega tichiuya pano ataure nyaya yake ega makateerera anditika. Saka guys, share live motega vamwe. Share the life and tag others. Share the life and tag others. Mutegera guys, atina chispika chimako speaker redu la harisunyatso kuita. Ameno zviri kuitika. Kanzi chiyeti chakanaka. Kwenda kutobvisa chichi chakaipa. Ye chakanaka. Ezve endeka really. Chiyeti chiri bo. Ndandobvisa kanchitipa mwachinomira mushe chiyeti ichi. Unaona? Right. Dedza vamwe guys, dedza vamwe vauye vasasarewo. Dedza vamwe mukangosvika pa 3:15 ndobva ndacho dedza guest obva atongouya otanga kutaura nyaya yake. Kwai chakanaka cheti chirutozigwa malavu chakatondifita cheti matoita ndite mutorongo wana kana tombobhresho kana tombodi nevedu guys hapana were mudhara hakuna were mudhara noruka musoro vedu ari munharaunda hapana were anoruka musoro ari munharaunda onaiwo musoro uyu guys onaiwo musoro ushu mundirukewo musoro wasikana onaiwo musoro kwaimi mazimba semusingaiti masaluni kuno nemikusi yamari yakavata pachena kudaro naimi kuno kumahedresa muripi kuta kutambura kutsvaga hedresa musoro wacho unogeswepi musoro unogezwa kupi guys? Hakuna kunogezwa musoro kutoenda kumasaluni evarungu sho nevhudzi riri manachirwa here vanorihwisisa. Yewu ndiri kuLiverpool guys, hapana vanogona ruka musoro here guys. Ndiuye wombo ndibata musoro ini ndine natural hair manje kunotoda kugezwa sho hapeni unoruka tutsara zvavo vari kuno kusaidi kuno kunaimi ende mazimba sho mari yakati bayai vanhu kuno kudaro mahedresa kune mari manje kunoku kucha kutota kuvhima hedresa zvokuti ukanisa kuuya ukaunganidza zvimari zvako kwaya ukatsvaga nzvimbo katitakuita saluni yako kainenge ichitwa mawashi ichirukwa yemablacksika unofa nemari kufa nemari chaiko chaiko shona demba denda ndichigona zvikunyatsoruka indogona kuruka ma11 ndinayenzogona kuruka zvana keroti chichigaizika dendotofa nemari chokwadi ini muzara ndiomeri kungokudzayo pamutsvaga mariwo kaisitsvagaiwe kuti muye muwane pekuduka musashandire vanhu muye muzvishandire tiuye kusaluni kwenyu. Ndiri kuLiverpool Lorraine, ndiri kuLiverpool kunotonzi mahedresa mashoma aripo kunotoiswa appointment guys, appointment kuti musi wakati ndopaunotoenda boza ndakawandirwa. Muri kugarira mari guys, kuita kugara pamusoro pemari mahedresa vanoita zvemawaxing ava mahedresa vevanhu vatema izvi zvinototangura nekutsvaga kwokuita waxing guys. Ndikamboenda pane chimwe saluni paserapo manje zvikanzi hakuna iva vanoita zvemabeautician kwanza hapo nhasi amotozomwana mangwana masikati ini ndaje rangowakisa guys, ndinongowakisa saka ndakati zvisvika ndotsvaga kwewaxing kuya muri kugarira mari guys pafeafea minoti muzvitawo sei kana une brand dzemari ndakudza mari pane mari kuno kuuk yauite mari yako right. Guys pachipamwe guys dedze munhu wedu auye nenyaya handina fone macomments manje ndatomudedze ndatoshandisa kaiwe ikuita uye palive imishandisa laptop ndinongoda kubloka chete saka laptop ndabloka saka bloke phone inonetsa it's better laptop ka easy
ini Ndiri right muri sei? aiwa tiri nani isu kuri sei kwamuri Kuri bondo isapa loud here kana ndisapa nzero. iri right yakadaro All right. ehe right Alright. tasanga tatoepa live so Oh. ehe saka tasangana nemadhayarisi pano tinoziva kuti kunonzi mbudzi kuzvarira pavanhu kuti mutandigwembwa zano mapangano sometimes wega unorasika hakuna vanhu vanogona zvese saka isusu tine nguva shamwari toda kuti tinyatsotanangurira nyaya kubva pakutanga kuti zvakafamba sei tichibvunzawo mubvunzo kusvikira pazoita nezvauri kuda kuziva kana kuti kubvunza kumadhayarisi nhasi patasvika panguva inoi uyatsofamba nenyaya titakateerera hedu Alright. Maita basa. Rega nditange ubasa madhayari. Unofara here madhayari. Alright, ndauya ndekuti inini ndakauya kukasane 39 years. Ndakauya muno muJoburg 2011. Ndauya muJoburg 2011 ndakasangana nemunhu wandakasangana naye umwe murume pedati tiri kuita pati yasisangu. Murume ndakasangana naye 2015. Saka takangochinjana manhamba tobva tangotaurirana tobva tawirirana murume uyu mararamiro anga ari kuita munhu uya wairatidza kuti akura munhu wanga aratidza kunga dzimwe nguva asina hama kana kuti saka ini ndakagara naye ndichizama ndaishanda iye aishandawo but mari yake anohora ishoma pane yandinohora saka ndaizama kumukabhirira kutenga hembe kudini saka rimwe zuva akandiudza akati ndine mwana wangu anzi try kuwedzera allo sister anzi try kuwedzera volume kutaurisa anzi try kutaurisa alright so murume uyu akati ndine mwana wangu wandakasiya aine 3 months handichamuzivi uye handichazivi kuti mai vacho vari kupi nekuti vakaroorwa nomwe murume ndikati alright saka iwo wanga wafungei akati inini ndandafunga kuti ndikuda kuona mwana wangu nokuti nguva yega ndinofunga nezvayo ndikati alright hazvinetsi ndobva ndatora 2000 yangu iye ndobva ndamutora atsvage 2000 tova takatamidza tobva taenda obva aenda kuzimbabwe kunotora mwana uye ndobva ndamuti chibva waita beti namai vacho zvese mwana agara ari right then omuisa pahamba yako yonounga nayo saka akaita saizvozvo akaenda kuzimbabwe akatora beti akapedza atora beti akapedza mwana akagara natete kwegore obva atorwa futi nabanguru obva agara nabanguru saka problem yangu yakatangira pakuuya kwemwana pakuuya kwemwana kwaakaita hama dzadzi akuita kunga dzaakujaja every time murume wangu aita akaura mare hama dzake dzasingakwanisi kucommunicatawo neni like maiguru mwana akuda chakati vaisirana mawhatsapp vachidini saka rimwe zuva ndakabvunza kuti ndizvo here zvazvinoitwa kuti kana hold on guys hamusi kunzwa here kuzi tiri kumunzwa zviri clear kunoko hamusi kunzwa here guys kuzi vamwe muri kuti volume isu tiri kumunzwa zvakanaka stereki kunoko saka toda tizive kuti hamusi kumunzwa here because vamwe muri kuti volume vamwe vari kukomendawo hatichazivi taurai chinhu 1 tinyatsonzwisisa because speaker hatina riri kuramba kuconnectawo animona muri kunzwa here guys havari kutochema kuti volume vamwe vari kuti hatisi kunzwa vamwe vari kuti havasi kunzwa vamwe vari kuti tiri kunzwa bvisa palaudi timbonzwa kuti palaudi bvisa panzeve alright saka regai nditaure ndiri papo ari kunzwa maakunzwa here guys madhayarizi anocomplain akati too much maakunzwa here hanzi takunzwa loud and clear vakunzwa manje right alright chitotanga mwana uya anga vakuita hama dzacho dzadzi akusenda mameseji iye akahora mare like anongobhadhara rendi yake imwe yese aiendesa kumwana kuya saka murume akabva atoratidza kuti upenyu hwake hwanga watositaka nemwana uyu anga asikachagoni kana kuita chimwe chinhu kana kutengawo chimwe chinhu chinoonekera mupenyu saka ndanda kuita inini ndichingomutengera everything saka problem yaakuitika ndeyekuti murume uyu nehama dzake vanokomunicata zvezvekuti dzimwe nguva vanoronga zvinhu zvavo ini ndisingazivi varonga zvinhu zvavo ndisingazivi kana namaiguru vavo vanosenderana
zvinhu vanoita sevanhu veve vanoorganiza naye more than inini. Saka mwedzi yapera iyo pana amwe tete vakasori nakumbopinda mota. Mune mota? Aita requesta uyu. Alright. Saka murume uyu manje akuti zvese zvaanoronga unoronga nehama dzake. And hama dzake dzakundibudisira muromo wekuti inini handidi mwana, ndakawenga mwana. Saka ndakambovabvunza rimwe zuva kuti ko imi munoti ndakawenga mwana sei? Inini ndiri ndakarisa mari kuti mwana uyu atsvakwe. And kutsvagwa kakaita mwana uyu wanga vari padhuze nawo zvekuti imwe hama yacho yanga itori mudhuze zvoti yaigona kutsvaga mwana uyu, but havana kumutsvaga. Saka chinondinetsa simedzi chekuti murume uyu haana kana chimwe chinhu chaanoronga nini. Chaanokwanisa kuita ndechekuti like ndikahoora inini handiti iye anondipa list rekuti undiriwo nechakati, undiriwo nechakati, undiriwo nechakati. Inini ndakubvunza kuti ko mari yako iyoyo yahoora yamboenda kupi? Unonziva kuti ndatumira maiguru. Maiguru vacho vakatumirwa mari naye, kana kuti banguru vacho vakatumirwa mari naye, havadzoki kwandiri like mainini maita basa ndadini mwana atumirwa mari yechikoro kana kuti atumirwa mari yakati. Saka inini mazuva aperayo ndakanzwa iye achitaura akati inini ndakufunga kunogara kumusha. Saka zvendakufunga kunogara kumusha iwo unombosara mbichana uchishanda, but kana ndakuda anything ticharamba tichingokomunicata ndiri kumusha ikoko. Ndobva ndamubvunza ndikati tiri kushaya mapoto here nekuti iwo handiti wakabvisa mari. Saka waifanirwa kuti kana wakuenda kunogara kumusha zvachose wodini tokomunicata kuti tozvifambisa sei handiti. Saka inini ndiri kuona hangu kuti munhu wakuda kubuda murelationship. Saka mubvunzo wangu kumadhairis uri kuti inini ndoendawo here kumusha uku kana kuti ndosiya baba vechienda vega indichi. Makanga mambokokwa here kuti endei kumusha kwacho? Sachi ndandisina kukokwa, ndandakaita sekunge munhu unofanirwa kuzongouya like ari maholidays. Kana uine mari like wakuuya kuZimbabwe wongosvikira ikokoko woita semunhu ari kungokuyuza then wodzokera kwaunonga uchiva. Saka mode kuinda ipima hamuna kukokwa, hamuna kutokokwa imi muda kuzvipfekera pamusingakwani. Ivo kamuchigara nemurume uyu makadana narini? Takadanana 2015. Muka 2015 kusvika izvozvi muchingori mese? But hatisi tese like tinogarisana simeri. Umweni munhu iye anogara kubasa kwake, ndogara kubasa kwangu. Kwatakangoonana ndoko anogara ndichigarawo kwandiri. Saka muri kungochaya mapoto enyu? Bvisa mari. It's not mapoto esachi nekuti akatenda kunobvisa mari. Mobvisa mari umwe achigara kwake umwe achigara kwake kubasa, ora zvebasa. Ndezvebasa. But simeri chinondinetsa ndechekuti akandipa 100 rand, kana kuti akandipa kana kuti 20 rand, anoidimanda like ndoda 20 rand yangu iyoyo wakandipa, kana ndoda mari yangu yakandipa. Pane mari yaakandipa ndichienda kuZimbabwe 2000, akati unofamba uchiona zvekuita kana uchizokwanisa woenda kumusha kwangu. Handiti ndasvika simeri, ndakasvika kune lockdown, ndakasvikira kumusha kwega. Kwakune lockdown yaiti kana haatongobvumidzi kutravela kuenda samwe. Saka inini mari yacho handinozokwanisa kuenda, ndakabva ndazoishandisa. Every day simeri like manheru unoita mungwe achipopotera mari iya kuti ko iwe yako yawakamupa kuti aende kunoona mwana wake wakapuwa here? haana kundidzosera. Saka iwe unodi kubvunzawo yako kuti ko yangu pawakaenda kunoona mwana wakanga wagarisa makore usingaindi kwawakupa hama dzako mari nhasi, asi vaigara padza mwana usika kuti mari ndaona mwana, ko yangu unondipawo rini? Unodi kubvunzawo yako? Ndakabvunza simeli akati hanzi handitiwo chiri chido chako, ini ndakakupa ndichiti uende kumusha kwedu anokupa. Ko pawati unomutengera bhurugwa papaya wakambomuti ndipe mari yebhurugwa randakakutengera? Hatombodi kuzvinza saiti rekuti ndakamuitirei. Unongotoda kuti like inini zvandiri kuitoita zviri lesi ndofanira kutoita more kwaari. Mupostori here? Achiti hanzi
handingati mupostori research munhu uyo akangozotendeukawo nekuonawo kuti ndinonamata akapindawo postori aenda kuroma anobva kupi mucha wake kugokwe alright saka iye achipa like vana maiguru vanofona ava vachironga naye zvinhu ivo havatombokufonera kutaura newe kuti todawo mari chakakatudai hakuna chaunoziva vanorongana namaiguru vake handina chandinoziva simeri because pane hanzvadzi yake futi manje yakabva utofonerana naye chiti mwana ari kuda fokwani wati tataita accident sorry. Alright. Achitofonera mwana uya kuti tete vari achifonerana naye kuti ari kuda phone and so on zvobva zvatengerana vobva vaendesa pakazoita problem yekuti mwana akunetsa ndakatozvishamisika the same anti ndo akundifonera bheki echinditi uri kuziva here kuti mwana haasi kunditeerera ari kundituka ari kudai like inini ndakangonyarira hangu kuti ndovabvunza kuti pati pamakatengerwa foni apa hamuna kumbondicommunicatewo nini kuti mwana ari kuda chakati but mulungu wangu waiti dzimwe nguva simeri aichinja kabhoti rake rehembe bhutsu dzekuchikoro ndaimuendesera mwana iyeye but there was nothing wrong with that munhu murume waunoti murume wako endebenze saka pamunoshanyana kanganisi zvo uchigara kumushanyana nguva yake muonana nguva yakareba zvikadii kauti after how long ndinoenda iri friday ndodzoka sunday every weekend kana monday makuseni wopadhuze napadhuze padhuze kudhuze zvokuti unongobhadhara 50 rand 50 rand 50 15 here kana 50 hello 50 rakuenda zero saka it's like 100 rand saka kuri padhuze ndo pamunhu pamuri kuti padhuze ipapo 50 every weekend munotoenda weekend yoga munotoenda weekend yega ikandoenda saka munotobhajeta 400 yenye pamwedzi yekuenda ikoko inenge iri mari yani inenge iri mari yangu zvese ndinoita simeri saka imba iyi ndeyani imba ipi yamuni kwaunenge uchiinda uku ndekwani kwaanoshanda iye achiroja chigara iwo nechinamba kwake saka unozvibhadhara transport yako kuinda kuna baba yako property iri kupi yako property iri kupi yangu property iri kwandogara but zvainazvo ndindakatenga chimere ichi nenhema ichi amani chimere ichi nenhema kaichi chekuti munobhadhara mari yenyu yebhazi 400 yekunotukwa kunzi ndoda mari yangu momukwirira mari yebhazi moindako 400 rand 100 pakukirogaroga kunoona munhu wenyu zvenyu munemba yenyu kwamunogara kwamunotobhadhara renti munemba yenyu property yenyu kwakewo kuproperty ndimakamutengera mukamisa imi yenyu kungoenda yenyu kootukwa ndoti hapana handina kana komedi munoziva simeri sometimes I know it doesn't make sense aiwa zvisi kumeka sense zvisi kumeka sense simeri handiti moziva kuti handi like isusu vamwe hatidi kuti nhasi taroorwa neuyu warambana naye waroorwa neuyu warambana naye but inini ndikutoona unga itongori ichi bed luck yangu yekungoti ndotongosangana nana bhuti vanonga vachida kundidya makarogwa mari maini apana mari yakawanda yakaenda zvimwe 10,000 chete yekungoziva 10,000 chidollars 10,000 rands akaiwana kupi mari iyoyo ichiti ndimune mari yakawanda makazviroora mainini aiti kana akaora aiti kana akaora ndotora 1,000 akaora ndotora 1,000 zvazvitori zvekutorovana kutoitora mari yacho iyoyo kusvika pana 10,000 ndoda mari yangu bheki kusvika pana 10,000 saka usati wakunzi ndoda mari yangu here yeroora bheki
roller bag. Ibenzi remunhu kumba kwake kune chine chii chako iwe. Kumba kwake. Kumba kwake kune chine chii chako chakatenga. Ndoreka kumba kwa anogara iko kwa unoenda uko. Kune chine chii. Kumba kwake hakuna kana chinhu changu smeri. Ndakaona type yemunhu wacho. Because yati chi. Pakauya hama dzacho kuona mumba mangu kwatiti. Like dzaitaurirana kuti mukadzi uyu ane zvinhu zvake saka iwewe unofanira kuti zvinhu zviende kumusha. Like maiguru wacho akatomboisa message pagrupu echiti imba iri empty uyai nezvinhu kumusha mungati makaroorwa chii imimi musina kudi musingaunzi zvinhu kumusha. Saka vaida kuti munze zvinhu zvenyini kumusha. Zvinhu zviri kumba kwake. Zvandakashanda nemari yangu. Zviri kumba kwani kwenyu here kana kwemurume wenyu? Kwangu ini ngatogara kuchema. Aiwa zvinamindisi ngaindise zvacho. Kwake kune ngori mbedha munovatigwa chete. Uri saka asi kana mapeni maguma kuenda kurini vhiki rapera. Kumba kwake ndakabva kusvikira pera. Saka pamakasvika hana kupopota here, hana kupopotera mari yake. Pandakaenda apa ndakasvika chimupopotera kuti wadi kunditengera foni. Saka masvika muchipopoterwa nyaya yefoni ikoko kumba makasvika mukabika. Andinotenga ndakatongoona zvezviri bhosi mwana hanzvadzi yangu andogara naye ndiye akazoti itete amonoti muri kuyuswa nelife. Ndoreva kuti vhiki rapera maindako masvika kumba makasvika mukadinga clean namba mukabika. Saka usiku matovata apedza kupota anotoita zvinhu zvenyu zvamunoita motorohwa shika. Mabva kutikwa imotobvuma guys, I'm telling you, type yemurume kutorwa paka ndetype yekuti chero mukadzi havati kana maenda kwausiku weekend munotombopuwa nguva yekufema here usiku kana kuti memuchingoshandudzwa kuona tikoni. Saka kana asingagoni zvokushandura izvi makagarirei? Simeri inene ndiri munhu asina kana kuti zvakawanda like mafeelings akawanda zvototi kugara ndega kwandotoita zvinonga zvitondifaira. Kungoti munhu unonga uchingodawo munhu wani wekuti unge uinaye. Muve muchimuda kuti mudii naye kana muchingozvikufaira muri wani? Simeri isusu kwatinonamata kumazoweka kana ukazogara usinawo munhu unongoziya vanhu vaine vanhu vavo unonga wakungoiswa munhu yasiya. Zvakaoma haagoni hake basa rake asi munongomuda henyu. Simeri chindipa advice ndoita semadhairi ari kuti aiwa pakanaka. Madhairi kwai munotiwo kudii mainini vafunga kutakura zviwanzo vari kufunga kuti votevera munhu wavo havo vasina basa naye hagoni hake zvokukwira izvi asi vafunga kutevera havo kuti vaende bhukwe naye votakura midziyo yavo unogara kwa. Asi murume uyu ari kuvaitira mashiripiti anototi ndoda mari yangu yandakaroora 10,000 rands oti otukirira kuti ndoda mari haunonditengera foni ndoda ndipe zvinhu zviri ndindena zvokumusha like anongopopota akavapa 20 rand anda 20 rand yake bheki akavapa 10 rand anda 10 rand yake bheki. Saka mubvunzo wamainoti ndoitawo sei ndoteverana here nababa vandichina navo kumusha nokuti vakuda zvemarriage mainini vanoda havo munhu semunhu wemasowe wokuti vagare naye chavanongoda icompanionship havane havo nezvakawanda kana kuti vosara vagere voga votanga zvokutsvaka. Paupenyu hwenyu makamborogwa here mainini? Ndakaroorwa Simeri. Kangani? Ndechi2. Kweyekutanga chichakaitika? Yekutanga ndatichiri mudiki. Like ndaifanirwa kunyora form 4 ndobva ndatizira ndobva ndagara 1
year ndagara 1 year baba vangu vanditevera saka vanditevera pandakazoda kuti tigadzisane nemurume wendidzoke angatotizisa futi umwe musikana sikana ava nangogara kumba. Alright. Saka havana mwana vese guys, havana mwana vese, right? I think handini ndangu kuudza kuti kwaikudii tikapedza ukapinda pamacomments uchaona macomments nokuti vese vari kungoti hakuna zvakadaro, unotopenga siyana nemunhu iyeye anditika zvishandire, unoda kurutsiswa ukadyiswa anditika muri kutsvagei mudanana mega, ndo macomments ari kuya haiwa siya izvo anti kola you have answers kare move on. Pasina mwana run anomaona she will come back here with worse problems kana mukateverera munhu ushu. Saka uri kufirei naye munhu ushu, ngamusiye unofireiko. Mainini tizai neupenyu hwenyu, tizai mainini. Ko iye ari kudzosera bhinzi, hakuna mereji yakadai, chimereji chenhema ichi. Siyai munhu ushu. Kola uchi goko gandavaro here, desperate for marriage here, vachanotambura kugoko garai mega mainini mushandire, narcissistic husband, kola tiza neupenyu hwako dia, ukapusana na bhangu vanokuitisa, move on, hapana imba apa, kuda marriage here, anzi umwe akati do what makes you happy, umwe akati hapana happy apa kuitiswa, siya sisi uri kuitiswa, kola toda changamu, run with your life. Aiwa, ndofunga macomments mazhinji mawanzwa. Ndanzwa ya, ndosema jaira nopisa. Paita murume chaya kukomenda kuti muda kufira kunzi Mrs. here, siyai. Ndopa, alright. Muri kutofira kunzi Mrs. Mune makore mangani? Ndokwanisa 40 years na September musi wa 5. Kwenga mumafotezi anongonyengwa wandai. Munonyengwa ini isusu va40 plus sati vanetsegwa totitwa mumarodhi tichifamba. Munonyengwa ini kana muchitoda murume mutosoda mapinda mumereji imwe futi. Ine chikwadi. Aiwa uchiregai imi zvomochiitaka. Sezvo munhu akudhimanda roora ka. Chimbochinja, zvichimbosiya zvechipostori izvi pasaidi. Uri kunzwa vhiki rino usaindako vhiki rino. Don't go there. Ngazive value yako semukadzi. Andika, she must respect you iwewe semunhu wakaindisira 10,000. Saka ndiri kuti usaenda kugozo ari kuda 10,000 yake. Kana achi kuti ndari mari yangu anditika umuti newewo ndoda kundibata kwese kwawaindita dzosera uise patebhura. Indoisa mari yako apa iwewe uisa kukwira kwese kwawaisa patebhura. Todzoserana bhegi. Because aikushandisa uka. Saka ndikuzoda mari yake yakaroora sei. Andishandisa simuperi. Ndinofunga kuti pane zvinhu zvese zvaainazvo ndezvemari yangu simuperi. Apa hama dzacho dzinondibata kaka dzidikana kuti aiwa kumasowe wagara anoenda kuchechi kwake. Kumasowe kuchechi kwake anoenda kumasowe. Antika kuchechi kwake anoenda kumasowe. Asi tikuti tushandisa nemurume uyu this week usainde kumba kwomukadzi kwemurume uyu. Don't go there. Chibva wasitopa kuendako umbogara mba kwako utomboisa zvimwe pamastatus amunyatsa kuzvavirigwa achikuona wamheno munhu siyana naye uyu zvaanazvo bhedha wamene udzoga ngatakura aende kumusha kugoko kugandavaro iko nazvo zvimwe zvako zvisara muno muchishandira hakuna road iko zvishandire kumashame hakuna road simerisaka alright ndainzwisisa nditi ndazvinzwisisa kana nenonda ndatodecide kuti I think it's enough. Nenonda ndatozviona kuzototaurwawo kungotoka pane vamwe vanhu vanonga vane masituation akafanana neangu. Panopuwa munhu advice panopuwa ukawanda. Saka I hope yapera saka ndaizoda imwe life takamirira nezvekumba kwangu like kumba kwedu kwandakazvarwa. Kunei? I not smell. Kumba kwedu kwatakazvarwa simeri ndiri musikana wekupedzisira handiti. Ndiri musikana wekupedzisira handiti munoziva makore aya aigara mabhodhi vanhu vechiroja mana mutare like handiti. Saka baba vangu asina imba, baba vangu airoja. Saka ndakatsvagira baba vangu stand. Ndobva ndavavakira kuchimanimani handiti. Ndavakira baba vangu kuchimanimani. Hanzvadzi dzangu dzakatanga kukomplaina kuti udaunzani like dzakabhoikana nezvandakaita vaifanira kunga varipo vakaita but
vanga vakuita kuti tikoti woda kunzi anime anditi. Saka ndakabva baba vakabva vashaika tobva tavaviga iko kuchimanimani. Saka amai vangu pavakamborambana nababa vangu vanga vaine imwe state. Saka ndakaona kuti kuchimanimani kwanga kwaita cyclone, ani makainzwa cyclone ya. Saka imba yedu yakakukurwa like izvozvi patonerwiza basi totona kana saini kuti papa ine imba. Saka ndobva ndafunga futi ndikati manje ndoita sei because zvimereji zviri kutodini zviri kutonetsa. Regai ndinovaka imba kustendi yamai vangu iyo yavanga vakatsvaka. Saka ndakaenda kusimeri ndobva ndaenda kunomisa 9-roomed house handiti. Ndamisa 9-roomed house. 9-roomed house iya yakagumira pekurufa pede. Saka hanzvadzi yangu dziri 2 dzobva dzakauya from Harare kuuya kumusha. Dzobva dzatoenda kuna sabhuku nevanhu vemunharaunda. Taona kona tikunzweni. Kola vanenge vari mumota mavo saka network iri kumbopota ichitisa. Hello. Hello. Kola. Vavadona network. Vavadona right. Iyi inenge yanga yava yemufamily ishi. Inenge yanga yava yemufamily yapinda right. Inenge yava yemufamily rega icho ndivanodzoka here. Guys, ndo zviri kuitika mukati memamarriage ishi. Handika kune vari mumamarriage akadai ekuti murume haburitsi kana senti handiti. So chiregai ndichibatanidza nezvandakakumbirwa nevamwe vakandikumbira kuti tokumbirawo kuti muite marriage in SA. Maita marriage in UK handika chiitaiwo marriage in SA. Saka vakandikumbira vati marriage in SA tochingobatanidza ipapa handika timbonzwawo. Handiziva kuti mamarriage anozosiyana here UK SA. I don't know. Toda kutonzwawo apa handika vari kuSA vaya mukana wenyu uyu namba ndakutopina handika namba munayo kungopinawo zvangu asi namba munayo handika ndiyoyo namba inambochinja yeWhatsApp 27 namba iyo kungopina indusha foni yamukoma Gordon ngaisaka ikanyora kuti Gordon musachamsiki handika namba ndapina handimbonzwawo zvauri kuchema nazvo mumarriage yako kuSA ikoko handiti be free. Sununguka pana paiplatform yekusununguka handitika sununguka utaure zviri kukunetsa. Sununguka utaure zvauri kuchema nazvo kumarriage kwako ikoko kuti vedwe ini tinodawo advice. Murume wangu anodai handichazivi kuti ndiri kuita sei. Sometimes unoita zvinhu chindiri kugonera munhu 100%. Munhu haatooni kugona kwacho kwaunenge uchitoita. Anenge achiona kuti uri kutokanganisa. Anomaona you end up not knowing kuti chaka ndoita sei kuti nditewo chinhu chiri right nokuti ndingori munhu angori wrong handitika. Saka hatiazini panoda tinzwisei ipapo utaure nyaya yako tinyatsoziva kuti chii chiri kukunetsa iwo kumamarriage ekuSA uko. Chii chiri kuitika ikoko. Mugerewo sei nana bhangu vemuSA nokuti kuSA kuno kuri nani kunoku kuUK kunoku kwatiri kwatakugara kuno nani kuno kwatakugara kuno guys nokuti kunoku at least ingori nyaya yesiki yedrop chetirapinda asiwo zvinoenda nemurume anenge asina kuzvibata ndiye anogona kunotora secret drop rakapinda iri. Kana akazvibata aiwa secret drop runotongojamba haritopindi. kuSA kwasiyana kuti kwaita kuSA kune vanhu vakadzi vematako makuru ava vanongotenderera pose pose. Ende guys kuSA kuri wesimba kuti vakadzi vematako ava vanongoda doro hakuna chimwe chavanongoda. Vakatengerwa 6 pack yesavhana chatotsva. Saka vakadzi vakawanda vari kuSA vari pataiti. That's a fact. Vari pataiti. Vakadzi vakawanda vari paSA apa itaiti kudoro chairo. Kwete kuti varume vekuzobva ndovanozofarisa kuopa zvivanhu zvimari vachidini. Okay. Hello. Hello. Yes, muri sei? Sorry, not something but no, it's okay. It's alright, my sister. Let's open platform for everyone. Okay, so in the problem, there were 7
was just so demanding. Kunyanya vabereki zviya zvekuti it becomes so much. Saka I got to an extent yekuti ndakati no, enough is enough, because it was becoming more toxic, like kutuka vabereki vangu and stuff. Yeah. So takazoronga paya tikati tirege tichese iyo kunyika kwatiri kuno. No one was supporting us. Pakaudzwa unzi murume awana visa, vakatsamwa zvisingaite, tichitarisira kuti pamwe chanzi makorokoto or whatsoever, but vakatotsamwa zviya zvekutoti wanenge usinganditengere hembe kuenda ikoko zvakafanira nekugara kujoni kwanga wachigara kudidi. So vanhu vagara vaingothreatena zviya UK ngotaura kuti ukasandisa chakati uchazviona. Vakambosvika pakutaura mashoko ekuti inini ukaramba uchinetsa neni 3 months haudzipedzi unenge wafa. Saka it becomes too toxic zvekuti ndangoti navo vanhu ava vakarege ndisiyana navo. So now the problem is mumba medu isusu, like I feel like I don't know kuti vakamugadzira here or I don't know what happens, because mubedroom like nhengo yake yabva itoita kunge hayadzoka kuita diki, haichamira, haina simba. Yes. So ivo vakangonyarira kuside kwavo, hapana communication whatsoever. But now the problem ratanaro iroro kuti hapana tiri kufamba. Saka iyo nhengo ipa makapinda munyika mamuri makapinda kakure? No, yange iri normal zvainge iri, but now yashiringa takazongoona iye akazviona here iye muridzi? Yes, akazviona. So aingotanga achanyara, but akazonatsobuda pachena kuti ini handitozivisawo kuti zvii zviri kuitika pandiri, handisi kutonzwisisawo kuti hatitoziva kuti todii, tamboedza medication kudii, hapana kana like nothing. But alright, iri yashiringa kudaro asi haichashandi here kana kuti inoshanda hayo asingoti ari? Saka zvinogona possibility yekuti ini panotaura imwe uchifemawo kana motaura mobata futi mwino tichingochinjana saizvozvo. Saka possibility yekuti zvakabva kumusha uko itoripo handiti? Ndozvatongofunga because vanongodimanda, hapana good relationship. Tinamboedza kuimpressa zvese zvavaita, tikavatengera mombe, tikavatengera chii, but still it seems like it's not enough. Vanoda kutocontrola kana mafinances edu kutoti kuzvifambisa sei, ende iyo vanenge vachingoti pamwe mari iri kuenda kwehama dzangu. Yet inini I've promised a lot to my family, but handina kana zvandadzadzisa because of the demands avo ivo zvavanoda kwavo. Naikola wadi kumboita trick murume wako ari kubvumirana newe here pane zvamuri kuronga kumba kwenyu uko? Like now imini muri two muri kuwirirana here? Tiri two tinowirirana, but like time yandansanda yakuno both years yakatanga. Saka time yandansanda yakuno akatomboita something behind my back trying to impress them ndisingaziye. Akaitei? But now akatenga mombe mabrahmani dzimwe dzinodhura dziyadziya. Okay. So ndisingaziye, hameno, I don't know. Mune vana vangani? Ko madi kumbodai sokola amene kumfunga kwanguwo madi kumboti since muri strongly believe kuti vanhu vari behind that, madi kumboshandisa murume wako kuti ambonyembera abereki vekuti angesifu mune maproblems, then later on kana maybe inzwa after a month oti indabuda mumba ndafunga kusiya, tione kuti nhengo yakaidzokera panhengo chaiyo vachinzwa kuti masiyana. But mukana vatokupaika, mukana vatovepo, nokuti iwewe kana vatogara nemurume mave vakadziti mumba, haikusi kufa kwemarriage lero. Nokuti for now you are still okay for now. And one, but chikaramba chakadaro the next 3-4 years uri munhu wenyama, what are you going to do? Uchata sei? Uchapesa waita uchatozobva nekunzi manje zvinonyadzisa zvokunzi wabatwa uchihura. And one.
unozosvika pakuda but uri munhu mainini uri munhu wenyama ngatisanyepera sha uri munhu wenyama unogona kugara 1 year 2 years it's fine pane pokuti zvinozosvika pakubata uri munhu wenyama munini uri munhu wenyama 1 2 murume wako uyu haana here kumbota musika wapangori kuafrica apa nekuti possibility apa imbiri uku tiri kufungira saka kana zvakatanga 4 months ago imi mave netime mave nenguva yakadi muriko it's too early handi saka zvinogona kuve zviva kumusha kwaveroko zvinogona but kuma medicals vakambotry handi hapana chakabatwa chirwere or anything and now zvinobva zvatora self esteem yemunhurume manje even confidence dzakatodzikira zvimwe zvese zvitori right tinotowirirana ikoko chete kundomune problem saka mudi muchipata makafuratirana makapfeka mabhiji amatrausi chaiwo kuti musagumana henyu asi chero iwe mbomira iwe unozati chero ukanomuguma cheko ukashama ukanogarira kudai hapana kana movement kana nyaka zinoiti mabuleti watu zvinozvibatsirwa buleti Congo dust makabhotoya Congo dust kana mukwapuro vanotsvaga kazvinotumirwa kuva muzimbabwe mune munotumirwa zvakubva kunhingikiri kubva kuafrica Congo dust kana kusa aiwa tinokutumirei tingaiwana nti tingaiwana timbozama tione kuti timigwe at least mungotumigwa mukambokweshiwa ka1 time mukazogara ii dzimwe 6 months asi makambodiwo asi mie makambozamiwa vijani mona momboti tozotumira futi muchingodaro zvezviri nani kuti at least marriage yenyuka muconfuse vavengi vangofunga kuti everything is normal zvino netsopu murume wenyu azoindi negweseri unotaura kuti kuno kuzvinhu zvakadai vari kutaura guys vamuri kuti medical sugar chii vari kutaura kuti takaenda kumamedicals hakuna vari kuti hakuna takaenda kumamedicals hapana hanzi muchawana murimi amai Aaron ndosaka vanhu vachitaura panapa vari mahaidhi vachitobata mhino because we try and protect them from hama dzinogona kunge dzakateerera so no one will ever know kuti ndiana kutaura because ipapapa iwo autovaziva vakabata mhino voice riri kubuda harisiri original voice ravo because techida kuti vanhu vadini vanhu vasununguke handitika aiwa kumbovatsvagira mukwapura ndofunga ndo zvinotoita kana iyo Congo dust monyatsokweshwa zvenyu mongozosvuka asi muzati mambogadzirizwa size zvombodzokera chiduku asi vabereki vanoshinha ngumana kuchiringisa chinhu chemunhu kudaro saka chapinda kunge chemwana here nhema dzenyini kuna kuti chakatopinda mukati hei kasi mimi ndichipenengura here ndichinyatsotarisa ivi mimi ndinyatsopenengura
kwakambo mabhoti atry somewhere tozati pakaipi zvakaoma kuti zviitike but apa rada kutongozama zvese tione kuti problem iri pai mumbomutsvagira munhu amboenda kumwe tione vanhu vacha meno kunogwa bhoti chichiva newani so I don't know tichamboedza edu izvozvo ndakatoboedza kutogoprovoka but unoona kuti confidence dzatevi dzekutoti no apa mafunga kutokuita open chaichaine murume wako kuti ona tikufungira kuti pada ndivabereka nditi but for us to be sure sezvo kumadota staenda antika tikufungira kuti noti vanovenga inini ndikupa guva yedhe kuti imbotsvaga umwe munhu usandiudze because zvinozokurwadza ngaangoita usingazivi wongozaichikupa answer chairi honest zvomuri honest like that kuti hapana kana chakachinja ndizvo kana kuti uko yakanoreba antiwana kudya nemuromo ndozvava kutaura kuti tiri kunze kuti tiri kuforeign land tine gore chete hapana kwanoziva sofa kuita zvokuita chidora haichadlikizve haichadliki haichadliki ndotorevesa haichadyiki nhai inodyika vakamugadzira haichatodyiki the best way kutoda kutoti tione kuti zvakaitirwa mukadzi uyu chete here kana kuti zvakaitwa vakatoita mwana wavo kuti atogara kudaro aruze kutoita interest nevakadzi achinoti vatomutorera igwe ndopane igwe yemurume apa kuti asaroore vakone kondorola mari I feel for your husband but kona ngatimbotangira ipapo chimbotanga pakuti testai kumwe muone kuti ndizvo here pamwe ndatoona kuti vamwe vatageta mwana wavo kuitira kuti even iwo kainda pasachauya mumwe vanyatsoiza mari iyoyo mwari wako vanenge vachiramba vane vadzimu vako vanenge vachitokurwirawo kusaidi komosha yako ndei iyo yekuramba kakutongwa kungonzi chinhu chese ndidai even nyaya dzacho hapana kana vambobvunza kana vazukuru ikori nyaya dzekutoti mari ndoda chakadai titire chakadai so it becomes too much because even family mawanda ndichibhotaura kuti akafa kudi brother he committed suicide atonetsa nevabereki kwazvo zvokutesta kumwedze bed advice but kola how would we know now toziva sei upane munhu ati zvokutesta kumwedze bed advice andi okay fine let's say we agree kuti it's a bad advice but how would we know kuti zvakaitwa pauri chete because apa tinozama kutsvaga solution kapa tikaziva kuti zvakaitwa pane mukadzi uyu chete mukadzi uyu anofamba atsvaga rubatsiro ega achiziva kuti ndindakagadzirwa kuti muru zvisamire kumurume wangu ipapa handizide kurudziwo kana kuti kusouth africa bhozi takambogara pretoria maybe but unowo kumanje zvandataura pai kuti kutofamba kutoona kana munhu mutema chaiko hai very rare tokorega ndamuvarungu ndaukuvarunguiko zokuita sei apana kurwadza zvavarungu izvi ndoita vazibatiriri vautanotosoramba akabatirira but ichimi zvekungodhasi zvino ine zvishande uchibate kuseri tono tingakutsvagirei munhu anogona kutumira kungodhasi chiti mumbozamawo vasikana asi dikwa kwaita mate yemwe ari padhuze mamboenda kunotsvaga delivery ndozvikuonetsaka machechi acho machechi like dzingaende like ari mudhuze neiso ichallenge ihombe kana kuti kwekuenda kwacho pana pekuti machechi edu asajaire fire soikena hakuna mwanyora kanzi get medical tablet it can help but they've been to the doctors vanotoenda ashame hazvisi kushanda guys alright tinozotipata kusetiona tichingatumira guys kana pane munhu ari kubva kuafrica guys ari kuenda ari kuuya kuuk kana kuamerica please tibatewo
titsvage utivigire Congo dust, utivigire Congo dust nemukwapura uya vambozama zvinongonzi hamene chakakodza nguruve tichi handimaona vanongozamawo nokuti igore 1 i6 months panoti gore rechi 2 3 4 guys munonyazoziva zvinoitika marriage inoparara marriage because iye mukadzi ndechitanga kutoti aiwa ina ndingazvimiriri handimaona ende zvinogona kuafekta murume pakusvika pakutoita suicide munoziva pakupinda mudepression murume agototi saka ndichiri murume pakuti chi zvakafanana nekufa izvi of which is wrong handimaona zvichiitwa nevabereki it's very wrong, very wrong. Alright my sister uzondibata, alright my sister uzondibata ndikatizwa kufona vanhu kungwane advice yako. Okay. Alright sharp. Pakaipa hey so usatsitsi chokwadi ma1 haya asikara pamwe ndiwo vachinzi vanonyatsotokanza zvakadaro. SIS MELLY, ini ndakaroorwa na 5 togara kuno kuSouth Africa but ndinobva neserial cheater zvekuti cheating yachona yatove papoint yekuti munhu anotobhilivha kuti zviri normal and anotobhilivha kuti iwe unofunga kuti ukatondisiyewo uchamuwane munhu asingachite anotokuudza izvozvo because unenge uchingogara uchingobata maincidents kusvika pekuti zvaatove normal kana kuti like musi unoyu pane musikana akatumira message 3 dzemakuseni achiti ndikurwadziwa neperiod pain but ndikususpecta kuti ndine ectopic pregnancy zvikanzi ndakamucheka haana kana mimba yanayo kaiwo unotofunga kuti munhu iye angatokanganisa marriage yedu iyi munhu iye haana kana mimba. Just like that. Just like that. Days later wabata message yakanza view yemusikana wakubasa vanoshanda naye. Ndaida kuti maningi initial first names enyu anotanga initial yakafanana. Saka ndofunga ndikutumira iwewe. But mu 20 something years dzatakaroorana haasati ambotumira message yekuti I love you. And every time anoita zvinhu zvekuti like ipapapa tanga takatorerwa mota SIS MELLY. Mota iyi yanga yakatorwa imota yaakanditengera nekuti akadonhedza mota dzangu. Mota iya yanga yakatorwa nasherifu because anga asiri kuibhadhara. Payakadzoka mota ndobva ati takatengesa imba saka imba yakatengwa yanobva isa 250,000 kumota kuti mota idzoke. Mota yadzoka mota yakushandiswa naiye manje. Imota rudziya makaindisira 250,000. Ford Range. How much is a Ford Range? Ford Range payakatengwa yanga iri 600,000. Saka iye haana kuibhadhara zviri consistent ndobva yatorwa. Saka ndakatomboti izvo instead yekuti ubhadhare 250,000 towards Ford Range yausiri kutopedza kubhadhara futi. Wadi kundipa kana kuti 150 ndotenga motikari paauction. Exactly. Because 250 yo inotenga Ford Ranger imwe paauction kana Ford Ranger ya 2018 chaiyo 2019 munotoiwana. Yemari iyoyo. Saka ndaive ndakasuggesta but yakangotorwa mari ikaendeswa ende SIS MELLY mari yeimba iyoyo change yacho yakapinda muaccount make it's been a month hakusisina mari. Imba yenyu yakatengesa yakakura sei? Imba takaitengesa about 1.2 million. Okay. So mubva mabvisa 250 yemota chete. Then imwe mari yese mbwa yaenda upi? Andobva pabva ne 300,000 yekubhengi. Okay.
Alright. Tongoti around akasara maybe ari kuma 800 700. But iyo change iyoyo handina kuzomboiona. Ndofunga ndakaisirwa 250 rand yandakaitisirwa pa-e-wallet. Mari yanobva yanzi mari yapera. Achiite ini mari iyoyo. Mari yemba yakaenda kupi. Saka ndikati mota ndofanira kuishandisa ndega because at least ndichienjoya 250,000 yangu tichisubtracta mari yawakadya hako yawakaendesa kwawakaiendesa. But mota iyoyo sisipeli nhasi chaenda famba nezuro ndakakwira kombi ndikafamba netsoka ndogara mumasebhabhu musina kana munhu anofamba. Ndikafamba netsoka kusvika kumba. Ndasvika kumba ndikadzokera kumashops kunotsvagira vana zvinhu zvekumashops. Nhasi ndikafamba netsoka makuseni kuenda kubasa. Akanditi hanzizvo unotofamba because ka hauna mota iwewe. Saka munhu ndakambotraya kumudivorsa some few years ago. Akaenda akafaita akandikonanisa even namai vangu nenyaya yedivorce process iyoyo. Ndikaita kunge inini ndine munhu asiri kutoda zvekugara pamurume and all that. And because I'm just saying let's just part ways. But pane zvese zvaanoita one haagari kana pamba harari pamba kana iri weekend hautomuoni pamba haatogoni kana kugara pamba. But ukangotaura nyaya yekuti let's divorce itori problem hatori neallegy yeword rekuti divorce. Une vana vanganai? Ndine 5. Kola kungobuda kuti vana korowe pasi uzonodivorsa wauye kwaunenge waenda ikoko. Munhu hapana because like pamba ndakambotrai kuti iye abude zvake pamba because ndiye kaasiri kugara pamba. Imba ndeyenyu. Manje ukafaila divorce ndiwe unonzi waramba munhu uriwe kuSAU. Ndiwe unonzi waramba munhu ende unogona kuti akangwarisa anogona kuti nokuripotera kuti ndoda maintenance. Beta kumpa maintenance yacho. Can you afford kumpa maintenance yacho? Zvinotove nani pane kugara nemunhu akaita semunhu wandiri kugara naye. Saka why can you not go and take a peace order wotsvaga woengage a lawyer so that akubatsire panyaya yedivorce yako zvokuti chero akonezera kandi nokonyora kuti irreconcilable differences. I think you have to do that. Engage a lawyer antika wenda kunotora peace order antika kuti akundi abuse emotionally. He comes and fight atenge chikafu muno ndine vana antika social services dziripo achida kuona vana varipo lawyer aripo okumirira wotobhadhara zvako lawyer mbijari unoita agreement na lawyer ndokwanisa kubhadhara mari yakati pamari anenge akuchaja andoona imba ati mukuti ndeyenyu. Imba ndeyenyu manje andizoziva hangu kana uine mari yachona you can kana divorce yenyu yako ndotimema kunzitengesa imba mushiyane antika so kana uine mari you can settle him iwosara pamba pane vana. Wosetla hako kana une mari une something chaonacho kana uine motikari iripo nachi zvotengeswa zvese kunzishiyanai handi but iwe unozowana munhu wako because une vana so the best would be to buy him out kuti iwosare pamba pane vana. Because SIS-MELLY patakaita the first process yedivorce takasvika kwafamily advocate akachinja situation kuti kwafamily advocate munoenda unotaura nyaya maaffairs evana but yakaita kunge taenda for marriage counseling. No, now you don't need a marriage counseling and starting from now my sister andije pano uya achitaura zvokuti handina mari uchitikumbira mari make sure your phone is on record. You need V11s now andiona paunoti ndoda mari yenyama oti handina kana mari dyai zviripo put it on in record wochengeta recording mangwa unotobvunza deliberately uchizare chapindura handina utaura zvinhu zviri important ndokumbirawo mari yevana yechikoro handina kana mari tai zviripo uchirecord ndo evidence yako iyoyo zvokuti abude mumba nokuchisa mari senze kuti anondi abuse nokuti hakurovika murume wako anondichitira ende anondi abuse
emotionally, so I'm not in a mental state iri fit yekuti ndikwanise kuchengeta vana vangu as long as he is around me. Saka ngaabude hake. Iwe haubudi notune vana. Ndine potential SIS MELLY yekuti a few years ago I could make ndokwanisa kuita kana a million in a month, but of late handina kana chandinombokwanisa kuita, and I can't work, I can't do anything. Stress. And izvozvo kuti like it's not the first property atatengesa. Imwe takaitengesa akanovaka imba kumusha kwavo, muyadhi yekumba kwavo. I mean, unotengesa imba yemutaundi kuenda kunovaka kuZimbabwe, imba yekuti haugarimo unoita 2 years usina kumbosvikako. And ndakutoona kuti slowly maproperties esati now akutopera achingotengeswa, and mari dzacho ndisiri kudziona dziri kuenda kupi, not benefiting me. It's like a strategy yekuti in the end Tichazoramba musina chinhu. Yes. Saka zvawatoona nguva ichiripo kudai, so iwe weka muchine tushoma tumaproperties twasara utu, act upon that so that iwewe uzowana stabilization nevana. Because ukamira tatengesa properties acho amasara nawo ese, chokwadi chosara uri pasi uchinda from kumba kwenda noloja. Handowana. So sezvasvika ipapo, tora action. Kana muchitonzima kutozvitengesa zvese, mosherana pane dzimwe dzimba tu unongoti no, you can keep the other one, I keep. Because chiri important kuti iwewe nevana wane pekugara. Ndo chiri important. Ane mune musha kuZimbabwe ngatore musha iwe otora imba muri kugara kunuko. That's fine. Otora musha wake wakavaka iweyo. Because ukazvitsekerera chikonyo chatopinda chikutokura, and uri kuona the way ari kunomanize chitinga, and then maybe wakatozvijairawo zvokutoti anoziva chero akataura achidaro hauna zvaunoita because une vana 5. Kwaari une vana 5, saka hapana chakunyenga nevana vako 5. Ndo mentality iri maari murume wako. Ationa paari unotori nevana 5, saka chakunyenga chako nevana 5 hapana. So my sister, mechita planning izvozvo nguva iripo, ingenje lawyer, chita zvinhu zvako wakanyarara, chitoplana exit plan. But exit plan ingaite yake kwete yako. Iwe ucharamba uripo nevana, but iye ngachibuda hake aende kune vaya vanofara navo vaya. Tionozana nopedza gore ari kwei. You have to start now. My sister, you worked kusvika mutenge vaproperties ndozati panota apasi pekutamba, panoshandwa, panodyiwa nemuri cabbage nemuriwo uchizama kujoiniza, then all of a sudden zvongotengeswa mari chingopidyiwa nomwe vanhu ichingoparadzwa kunzoku just like that. No, chitoplana exit plan right now yake iye kwete yako kuti anobuda sei pano. But the best way to do it ngenje lawyer uti zviri smart. Usamurove, usatukana nemunhu, chitongoronga yakutongoronga, ingwa kana chitongozvifambira kachitongotongozvifambira uri silent, anozongona mapepa akuuya kana kuti ameno. And then you tell them that handisi kuda mediation yekunzi tigariswe pasi titautswa tidini, ndiri kutongoda kuti munhu abude because ari kundi abuser. I can't work anymore because ndinogara ndi stressed. Okay. Please my sister, ndika uzotipawo feedback kuti zvafamba sei. All right, my sister, thank you very much. Be strong. Okay. Sharp. Napakaipa. Hey. Hello, dear. Tiripo makadi yenyu. Tiripo ile yangu andina angu yandoda kunza padara sindela kuti tomaonera muri mafungira angu pana ndo vaibata tataura sina mukaro before. Ndizima ndikufumire. Wataura yenyu. Alright, pana sisi wataura vachitiwo murume wavo arikuda kubata kuti divorce. Ndinotite kuti varume vazochita sometimes ka mozapa nyaya izoyapaya zvakare zvizvi. Kuna kuti vanhu varume pana maitiro achinoita sipese kana kumunhu une upper end yemari. Tomasisa vachanzane vanoita emillion yemari. Saka sometimes comes iwo ngowatanga vaita vaiona vemuti nechirungu introspect yourself. You hauna here ma-weakness haunawo iwewe before usati wafaira divorce. Most vakaona mine vana 5. It's not easy kusiya vana kuenda kuita zvichitira. Saka inini ndakuti maona ndozviita angu
varume vakadzi nataita samamakutinesi atinawo before kuti vafunga zvokufaira divorce nekuti panyaya dzemari kazhinji kazhinji hatina financial discipline patinoita matese tinovhunduka sitereki kana usina mari unenge uri munhararai kozina imwe tese yapinda chinhu kune vabereki vakaroya mwana wavo. I don't think kune vabereki vanonyaya dzemari vakaroye munhu kuti ninga yakwesa shande no kazhinji kazhinji hatitobvuma zvedu ukaona nhengo yakwesa shande kazhinji kazhinji mozotime ngendaine peseni unenge watobuda watopoya mumba mako wanosunga nesmall house but nekwanenge waenda kwatadzira nevakadzi zvinoita nevakadzi ukaona vabereki vachizokusunga panyiro akashoma nyaya dzebonde zviri spiritual saka ine ndofunga kuti vanhu vanga vaenda unotsvaga spiritual before vasatora damwe miti congo dust all those stuff vanotsvaga batsiro vanotera chinhu chipi kunga vaenda kunganga vaenda kunganga vachienda kuapostori vanotsvaga kubatsira kupostori before vasatora any medication saka kutiona unokudza vabereki vedu variwo ndovakatikuudza vasina zvavanoziya panyaya idzi kunovaroora vese musamirire kutumwa kuti chengeta vabereki vedu itai pamunogona apo yese vanga vanopeka vaita sei vatenge kupfuura vachiti vabereki vanoroya kuti vati nava ndivo vanotikuudza mishonga chakatora iyo vakatotora chengeta isu chikure ainizve chikumbiro chokuti ngatitsvage spiritual help pane matambudziko atasangana nawo tozvinongedzera vanhu kana vatanzwa kuti shuwa ndozviripo ndatenda zvangu ndada musati madzika hanzvadzi ndinoda kubvunza kuti saka imimi are you denying kuti kune vabereki vanoroya vana vavo ndozvondatava vachiitika panyaya dzemubedroom lokaya zvakatanga mumashure umu tozati mai idambudziko rakaroyiwa nevabereki vakachirokura saka kana vakatombogara vese mumba ndakati kana vatombogara vese mumba pato nevana vatombogara zvichinakidza inini murume ndo vakabuda ndasanditaurira mukadzi otozoramba kuti murume wangu haana kuenda izvozvo asakaita girlfriend nyaya yekuti anogona kuva kabuda kunze iyo ndinobvundirana nemi ndamboibvunzawo pano but mukadzi azviramba kuti haana kuzviita handi asiwo let's say murume haana kubuda kunze matimimi hazviti kuti mai varoye mwana wavo zvemubedroom hanzvadzi it's very possible 1000% possible zviri spiritual yes but it's doable ndine nyaya dzakawanda dzevanhu vakauya kunokuka vokutoti takazosvika pakuta topic inonzi toxic mothers mushure mekunge tawana nyaya dzakawanda dzanamai vachitopindira kugadzira bedroom imomo pane umwe akambouya kana I think majairis can agree with me achiti akangorara nemurume wake chita takabuda ropa vari mai vakazviita ndizvo zvakapika anditaita saka spiritual fototanjera motora mabhibhatiri emadoctors tatora yanoti congo dust tozozvishuwa ndizvokuzobva kwabereki tonotora wrong medication fosikanga ndizvo zvishuwa tita patauraka havana shuwa kuti zvishuwa ndizvo vanokufungidzira mathose assumptions kana vaine shuwa zito vaenda kuspiritual help vanzwa kuti tivakati aiwa ngatori congo dust kana kuti woenda padoctors pasi pavo amene tononzwa naye chete alright ndokunzwai alright ndakunzwisai alright no thank you very much and that's for your contribution regaiti torowa thank you right zvinonakidza tichizwawo vana bhudhi vedu hanzvadzi dzedu dzichipawo macontribution dzichitaurawo maonero nemafungiro adzo konseni nyaya dzakafanana neidzi dzanditi hanzvadzi vari kuti ngatitangei tatsvaga chimwe chingaita kuti chingave chinogona kuti chikonzeresa dambudziko iri before tati ndiva naamai handitika kufunga kwavo regai tinzwe hallo yes nhasi varume vari patipeda hanzvadzi muri sei yes tiri palive sorry I think ndiri kumashure nelife ndanzwa baba vayo vambofona vangu vachiti mukadzi uyo afona achiti ane murume wake ari kugara kure vane problem yepabonde I once called you and I don't have to explain one or two things after the one of my comments. That's okay. That's okay. Go ahead. Yes. You know, in a problem, and nyari kuti kana uine big at the end of the day what happens is that unoita low self-esteem. Saka inogona kutotadza kutomira zvachose. SIS MELLY I told you inini kuti munhu wangu
ari kurara nemafriends angu because handina kana action yandiri kukwanisa kuita. I know. And I think now that my brother, you are here, Masoya, we spoke to Kuseri. I didn't tell anyone. It will be between me and you. You know, doctor-patient confidentiality. Now, this is what is happening. Self-confidence because she's actually sleeping with my friends, right? Can you please explain from the way you go? Because people are now interested in knowing what kind of crying emojis. Can you please explain? This is a lesson. We want to know, to show people as well. As much as we say we're not bhangu, we're not cards, we're not bhangu rates, we're not bishu, edge cards, are kuitwa zviri. Right? Because normally, you come to me and you talk to me, Kuseri, and they come and speak openly. This is what I'm going through. Right? So in the end, now that you are here, and we also want kutiwa mazilo, kutiwa kazi, vakutamba zipi, tukupusha varume kushikira papi, if you don't mind, can you please explain kuvanhu they don't know who you are, and what is really going on pamuri zvakatanga sei? All right. Saka ini ndakarola ndine 28 handiti. Tanga tichiri kumusha and then vatazoenda kusouth nenyaya yekuoma kwezvinhu. But tave kusouth we decided kuti of course zvinhu zvanga zviripo SIS MELLY, everything was fine. And then vatazokuti shaona inini mari dzandikubata, but I've got a better opportunity yekutobata mari dziri nane kuEurope. And then vatauya kunoku, but things were not so going well. Unoziva sometimes unongoudzwa madreams kunzi no kuEurope kuri nane unokwanisa kudai wana mari. And then tasvika kunoku iye patinoona vanhu vari kuti inini ndiite nursing and inobhadhara. Paaita nursing yake ameno zvakaita, I think it was about 3 or 3.5 years akapedza akagraduate, and then she specialized in something and it's okay. Yes. Specialized in something for 3 years and then she graduated. Munhu ari kubata mari, ndikaudza kuti salary yake ndofunga ndikaiconverta kuma US dollars maybe ari kubata kuma $9,000 per mwedzi. Handiti. And then rangu randokubata inini ndikuwa pana ngatimboni ndosara ndine 3,000 after ndabhadhara rent, ndabhadhara mvura nemagetsi, ndo responsibilities zangu. Handiti. Saka fine. Nyaya iripo ndeyekuti nhengo yangu idiki. Kana ndichiti idiki ndikutaura zvokuti itori diki zvokuti sometimes even kuti uite weight kana iri winter kunotonhora nditi. Haukwanisi kuita weight wakapfeka bhurukwa, unotofanira kutopfeka bhurukwa wogara pachemba semukadzi. Because inenge iri mukadzi. You understand? Saka I think at first I should tolerate kana kuti we actually takatopinda mumarriage nenyaya yekuti maybe at that time ndanga ndine ma-resources. Hatina kuita problem, handina kumuhurira because I cannot hura ndine chinhu chakadaro chinotonyadzisa. Yes. You understand? Everything was fine, zvese taiita communication tanga tiri good stereki. Later on ndakuzofind out kuti no, hanzi ari kudana nefriend yangu ndikati hakuna zvakadero. Saka munhu aindiudza akanditi noona inini ndo my department, haudi kuti ndikuhekere mukadzi wako foni. Ndakatomboramba and then paazoheka. After aheka anovhura imwe futi WhatsApp account mufoni mangu mekuti ndokwanisa kuona everything chiri kuitika. Ndakaona kuti 4 mafriends angu anga ari kurara naye and atori neimwe boyfriend yaari kutosupport. Handiti okay fine zvaitika, but kuti ndimudze kuti shaona zvauri kuita hazvisi kuita like in the same like nyaya dzatiri kutaura idzodzi. Property yatinayo nyange akafarisa paunotenga property and then ungoti no isa zita rako, patinotenga H2 ndozoisa zita rangu. Pane nyaya yekuti unenge uchida kufadza munhu, takapedzera tane 4 properties ari muzita make, but now kuti tisiyane manje pari kurwadza SIS MELLY because I know kuti anokwanisa kutora zvose and ndokuna kusara ndisina. But anyway, nyaya yandinoda kunyanyotaura nezvaSIS MELLY ndeyekuti murume ane nhengo diki kazhinji kachona kuti imire inyatsofunctione, it will not function.
and akusinya yekuti wakahura ukagadziriswa unenge usisina that confidence, you lose all your self-esteem, unosara pasina chauinacho zvachose. Unogona kuve uri murume anoshanda uchibata mari, but kwauri mari iyo inenge isingatogoni ngero chichi. Ndikakuti I told you. Yeah, you told me. Ndakashandisa thousands thousands dollars ndichienda kudzinanga, ndichienda kumaprofita kuti maybe wangakwanisa kundibatsira, hapana chakaitika. Saka nando hamungotaura kuti sometimes even tichinyora macomments musafunga kuti maybe vanhu they actually did something kuti vazoite nhengo diki kana kuti maybe vari diabetic. Unenge watoenda kumadoctors unotestwa shuga. That is the first thing zvavanotoita, ana shuga, ana BP. They ask you to see a psychologist kuti vaone kuti hauna depression here. But inini pandakazoona psychologist ndopakazondoita kuti no my guy, ingoriri low self-esteem. And it's not easy kuti kwanise kumira, saka it's either ungatoite surgery, but surgery yachona itoriwo futi risky, but inogona kukubetsera. But then ndakangosvudza kuti before ndisandatokufunga zvana surgery, let me talk to SIS MELLY first. Yeah. Saka nhasi pandazoona life, of course I've been very busy, plus private manga prepare kuenda kuUnited Kingdom sana. No, let me just wait a bit, ndichazotaura now. But nhasi pandaterera life ndopandati no, maybe I can as well call you tsanangurire my diaries kuti yeah, life yakatiomera sevarume, especially kana uine nhengo diki unotreatwa segarbage. Shame. Even ukaita mari at first unenge zvinenge zviripo, but mukadzi paanozova another level above you, which is good. SIS MELLY, vakadzi they should also be independent and all that stuff. I like it. Munhu wangu aripo, akaenda kuchikoro akapedza and she's doing very well. But chinozongondirwadza ndechocho chokuti dai aida kutsvaga mumwe munhu, dai akatsvaga vanhu vekure vasiri mafriends angu. Iko zvino ndikabvunza kuti the time I told you kuti ndinoenda kuFrance, pandakadzoka kunyika kwatinogara, munhu ndakasvika ndikagara for 2 days, handina kumudza kuti ndadzoka, haana kutombodzoka, atobvunduka achindiona ndiri kumba. Saka iko zvino ndakutongogarira hangu maproperties, ndakutoona kuti hazvibetsere futi kuno kuti tatenga imba iri kudhidhatwa muzita rangu. SIS MELLY ndosara sina mari, but ndakutongoona hangu kuti right now I'd rather be alone. Kana kurunzi ndichashanda 18 hours per day kuti ndikwanise kukadhirisa zvinhu zvangu, let it be. Ndo mamwe maproblems atinosangana nawo mudzimba, and sevarume hatikwanise kutaura. Hakuna munhu ari kundiziva in my family except for my 2 brothers. Ndo vari kuzviziva chete, but handina kuzombotaura zvokuti ndakaurirwawo anything, handina kutaura. Yeah, plus unenge first usatoudza munhu unongotarisawo mamwe maresponses avanokupa kana uchitaurawo about other small problems. Saka vanotozoona kuti ndikada kuzokudzana sekuru vanatete zvinotozoescalata. Havana mwana vese, kune vari kubvunza kuti mune mwana vese here? No, havana mwana. It's impossible. Havana mwana. It's impossible. I don't think it's impossible, my brother. It's very possible. I think the other thing after it's another way, but now zvakuda uine munhu unonzwisana naye anogona kumira newe, but now murora wedu watinaye uyuka it's azvichaiti. You know what, my brother, ndobatikana nenyaya yako ndikangozvifunga ndatobatikana ipapa ndatobatikana, because normally hapana munhu anomirira boy child zvanambotaura because varume hamutauri. But now thank you very much, ndakende kuapplauda for the courage and the boldness yawaita yekumira kuti let me tell my dad that it's not all about ku tinotosangana nezvakawanda it's varume, ende musangoseka pamunenge muchinzi tukwa papa tauga zvakadai, because vamwe tinotobva mudumbura namai vedu takatodaro, tinosikwa takadaro, but varume vakatowanda, ndofunga vakatowanda vakadaro, but havakwanise kubuda vachitaura because zvinoredusa self-esteem. And the father chinhu chawataura kuti handikwanise kuhura, that means you are very loyal, you are not a cheating type. Handikwanise kuhura because nditozvinyarirwawo inini pachezvangu. But now it's the other way around. Chandoziva akapinda murelationship yenyu achiziva kuti ndozviripo, akazvigamuchira. If I still remember correctly uchiti akazvigamuchira kuti no usoja on zvakadaro, later on azochinja akudana worse still, audana nemafriends ake. My brother, this is what I want to tell you. Tinozvarwa, tikazvarwa chasara kufa, ukapinda basa chasara kubuda.
panguva inoi properties this zvepanopasi, this is vanity, it's all vanity. Ndofunga nezotati kwakuine nhamo dzakaanaunswa kuti kune nhamo dzavanhinginhingi vasiya vashaika maproperties avanawo ndofunga unomaziva atosara akamira. I was talking to somebody this morning chitaura kuti hey, vana vasara vachirwira here nekuti munhu anga nemaproperties akawanda zvinhu zvepanopasi. My brother, you are still young, you are less than, you are not even 37 38. You can start afresh. No. It's not too late to start afresh. You will find someone achakuda wakadaro wekuti you are going, instead of you kuti waraiti sexual intercourse penetration, you can explore other ways yekuti mufadzane zvichitoendeka zvakadaro, but paine respect. Because mukadzi asingakupe respect, then andifunga kuti pane marriage ipapo. Wagarira maproperties zvawataura wega nemurongoti iko zvino zvinagarira maproperties izvozvo zvandakuda kutira kuti hanzvadzika uite walk away from these properties. Murege asara ake nazvo, let her take over. Asi kana zviri musitama mako zvemari kubatwa, you can just go to that uri kuda here kuti uite take over kana kuti ndonokansela ndi amene utoita sene buildings avo kana vachitora bheko back. Free yourself my brother, chitanga kuita something else uri wega uenderere. Give yourself time cheche kuti you work hard ukanga uzvidistract from nyaya dzevakadzidzi. When the time is right, the right person achakuda wakadaro will come. And then don't have a challenge that kuti varume you vakadzi mimi, you always want to complain about varume, but varume avadzi mungonenye ego munotoziva kuti mimi they don't complain about you. The first mistake that happened here was to allow this boy to allow this lady kwenda ku nursing school, because after nursing school akabva kura musoro because iye ndiakwana more money kudarika murume. Zvandakambotaura nezuro zvazviya takamboita live tikaitaura nezuro kana kutora nezuro nyaya yevakadzi vanodzinga varume ati mazvona. So varume vacho vakati futi hatichadi kuti muende moti tiri kubatirigwa, saka munodei kwenyu vakadzi mimi? What do you want? Munoona kasacrifice mwana vanhu because muno mabasa evakadzi anobhadhara ende arimo hashaikwe evarume anoti tinetsei kudadza nevakadzi akatichienda kuchikoro kwacho natibatsirani nawo wakunorera neshamwari dzake. This is so disgusting guys. This is disgusting. My brother, you need to move on with your life. I am saying this boldly. Move on with your life. If it means you are looking for a bachelor's later, evidence unayo, move away. Musire, unotanga kupanyuwa, unoshanda yo. Uri mudiki, une future. Ano uya mkaza chakuda wakadaro. Achawu ya ni mwana waki. Andikuzwa. Kana ni mwana wako washe tora kuti ora iti mwana ndakuwa ita vangu. Wega nekuda kwako. Antika mwana kuti uchidzi mwana. There are so many ways of you being a parent, my brother. You can go and adopt. 1, 2, mkaza nako na vana vake, ukatora vana vake ukawaita vana vako, mukatora rama a very healthy and good life. And one, there are so many ways. Kana muri kutoka festival dikandis vanotora masponsa ako vakaisa mukadzi ngati mwana wako. Antuona. Zvakawanda. Move on. Apana usatombosora chichemana kuti kudi washungurudza zvakwana dzadzi yangu. Zvakwana. Wasungurudza zvakwana chinta move away. Move away and leave this bishu like that. Yeah, it's over this is smelly, but let's I think in short words, yeah, that's what I wanted to say. And also, remember conditions where Tagawan is we don't even say it because I'm also going to another support system. You remember in the same condition. Actually, nature was micro penis and it. Micro penis. Yes, we talk about these things and so forth, but Africa has shown out to you once. Azvitaugwi zvinhu zvakadaro hazvitauriki kuafrica kune zvinhu zvetabhu tinotukwa kunzi mutaura zvinhu zvinyasira havana unhu, but no hatitauri zvinyasira tiri kuita awareness because page rinoiri I always say kuti tinotaura zvisingataugwi zvamunoti hazvitaugwi kuafrica zvinonyadzisa kutaura isu pana pane patozvitaura because tikazviramba tichita sweep under the carpet zvinotaurwa rini. Look at it right now, wauya wega ukataura tinotora negroup and this condition to minister rayo inonzi micropenis zvinhu zvitoriko, but kuafrica tizvitaure hazvizikani because we are not allowed to this society because mafumuka antiona. But anyways, all right, it's okay my brother, but you need to move on. You're just kutika konzi kuti famba nebora siyana nemunhu. Yeah, it's okay. I'll keep you updated on it. All right, it's okay my brother. All right, thanks so much. Bye. All right, sharp.
handi mashona guys zvinhu zvinoitika kune vamwe vana veva mwana womwe munhu woyeyu mwana womwe munhu ari kuitirwawo izvi nemunhu wechikadzi kuti anonorara nemafriends ake but paaka anondivanzira inini hanzvadzi yangu akandiudza from the word go kare achindiudza nyaya yake ini zvandichiudza kuti ndenchiziva vangu nyaya dzakawanda but inenge iri nyaya yangu nemunhu iyeye handikadai kubva kare paakatondiudza ndakamubvunza mubvunzo tokati munhu akati no shes comfortable handika ari kuti anondida akadaro things like that and ndaitofunga even pandakamubvunza I did ask him ndikati now that azozvitaurira ega I can comment on this one ndiyanga asina kutaura ndasingakwanisi kukomenta anomuona ndakatomubvunza ndikato aisondoima ndichitaura naye mukova kuti ndichiti tutora sezekagumwe aka here ndakadai so ndikati so handimuona saizi zvigumwe izvi akataura kuti SIS ndopakataura nyaya yekuti kana ndichitowaita ndinogara pachemba that's when I knew how small it was handimuona how small it was and then ndikatosvika pakutombosajesa kuti ko tikatsvaga zvepenis enlargement zvekuafrica zvazvo handimuona but it's like zvepenis enlargement it's not easy to get mishonga yavo yavanenge vachimaketa zvinotorioneka chane ukaprocessa mheno but tinoona varume vakwanda vachienda kunotenga izvo zvemapenis enlargement izvozvo kureva kuti zvinenge zvinoshanda I don't know handimuona so vakadzi zvamoda kuitirwawo nevarume zvazviya imiwo itiraiwo varume izvozvo handimuri kuona zvamunoda kuitirwawo imimi vakadzi please itiraiwo varume venyu izvozvo kana waona kuti you can't stand murume uyu hauchamudi guys zvinoitika kuti rudo runopera you can grow out of love handika usati wamuhurira just tell him straight away kuti sha wangu ina handichadi mwoyo wangu handisi kuona ficha handichadi handichangodi handika ndatoona hangu zvimwe zviri nani you part ways nezvakanaka because zvinorwadza kuti unohurira muri kuita maronga maita madevelopments enyu matenga maproperties then boom all of a sudden ukurara nemafriends emunhu just like that ukutorara nemafriends emunhu it's not fair it's not fair so the reason why ndakanga ndisina kana kutomboti ndoda kumutsvagira musikana noti kudika it's a very good looking young man mukoma kuti very looking good young man indomzi yako kutaura naye very good looking mufunge mwana anotaura netsika neunhu chaicho but unotoshaya kuti vakadzi chi it's a condition guys kuwara iro wedhiro rekutoti kadora riri yeah, I think from today, same diaries, we should refrain in using that word. Sure, serious, starting from today, let's refrain from using that pan of diaries. I'm not going to say elsewhere, but I think it's a very sensitive word because they end up because of what we'll be saying. So I think we should refrain in using that word. Lekuti kadora. Zvakafanana nawo nekungoudzwa kunzi ndikati chi kuvakadzi amudi kunzi mvana. Anoona futi mvana rakatoreruka. Anoona ndikati chi right atindi kunzi ngomwa vakadzi. It's the same thing. Tinotaura kuti word rakadaro rinotyisa kutaura zvinorema kubuda muromo but we say kadora chiudza vanhu. I think we should refrain and stoti ameno tsvaga irimwe word rekuti taure tingashandisa but kadora I don't think maybe maito hure iroro ritori nani because that way truly speaking handadzi yedu yatotichinja mafungiro yachinja mafungiro because paanonzwa tichidaro panapa munofunga kuti anofila sei guys let's put ourselves in his shoes anonzwa sei kunzi hure chaiko chaiko hatidi kunzi mahure hatidi kunzi hure tototi hure hariti ngatsvage wedi kana rikuti achauriri nani hure tichiona kuti hure rine udzamu hwekudaro ngatingodzidzai kuti I don't know guys I don't know but ndo zviriko muri kuzvinzwa ndika hanzi dei ari kuafrica ndaimuda akanhango kana ndo zvakaita iyeyu musikana mukadzi wake akatotiwo ndomudawo akadaro but nhasi here we are anomaona saka panonetsa right ngatindirire mberi that's bishuri nani ni eni pane kunzi hure bishuri nani shu kutonzi bishu beta kana kutoti ashao zviri nani pane kunzi hure mai mwana kwai ndomuda zvangu zvakadaro naneti kutotaura kuti tsvimbo yaMozisi diki zvitori nani chokwadi shuwa kuti tsvimbo yaMozisi diki zvitori beta right
handei kumberi guys kana varipo tikutaura nyaya dzemamarriages in SA antika zvamuri kusangana nazvo mukati memamarriages enyu anditi nyaya dzamuri kusangana nadzo mukati memamarriages enyu amunawo zviri kurwadza panguva ino ishi zvati kusangana nazvo mamarriages umu kana kuti mumarelationships umu zviri kurwadza anomaona mukadzi haasi kutoziva kuti he's losing kune vamwe vanhu vakamirira hatozivi kuti is losing out kune vamwe vanhu vakatomirira hatozivi kuti kune vamwe vanhu vanenge vakatomirira kutoda murume iye right ndinofanira usha this one was calling back kwagana kuti shotgun Brandina Oidzachoka. Madharizika. Achoka mazita ekubhanzi ngatichi shotgun yedu. Right. Hello my sister. Muri sei? Hello. Mushe. Ndinoda contributor. Idino kwangu kune dambudziko SIS baba kwangu since takauya kuno kuchando ndini ndinotoita kunge baba ndinocontributa ndinochengeta tese tinoshanda but baba kwangu vakaomera SIS ndasalenda ndinoti vanoti tinofanira kushare mabills toshare but ndokuda chigrocery ndinofunga makazonyeroomekita kuti grocery kunongora kutuko toti ngatibatsirane pagrocery havadi asi kana ndikatenga chikafu ndo number 1 kudya chikafu chevana ndo number 1 kutora madesert ndo number 1 ndikaisa chikafu chavo noenda kukichen kuti mune nyama yerasa mune chimwe chiraisi cherasa wozvizadzira plate imese kamima kanotarisa neplate yazara zvakaita sei sismaili plate inozadzwa plate alright toti pamabills vanoita zveumbobata mumboita pamumbogadzira zvinhu woshandisa magetsi pamba unechindibatsirawo nemagetsi havadi ko pamunenge muchiti ngatishei pamakataura papa kuti ngatishei mabills api amaireva imi mamain bills hakuna nani kusheya iye anongobhadhara mortgage necouncil tax ini ndobhadhara mvura nemagetsi iye anobhadhara iyoyo mortgage nemvura necouncil tax saka ini ndobhadhara council tax gas neelectricity izvinezvi gas neelectricity zvakakwira kusvika mu400 I think ndoya minimum yataakubhadhara muno kozotiwo tikati chikafu chakudhura noti internet ndobhadhara noti mafoni evana noti timozo tumwe tuntu diki tinobhadhara naamazon ese mabhill yayo anenge achingoya ari paposta mangu okay kwaimimi amugoni mukagara naye pasi kuti muti baba mabills ngatiitei mabills aite list apa tosheya nepakati vanoti kudii takambozvitaura tikaedha ndobva taedha saka iye aiwedzera paaiwedzera kuti pake pacho akabva awedzera paandowisa nebuilding insurance ndokubva ndaisa nechakachaka tabva svikomu 900 angu akasvikowo kuma900 saka zvakafanana madhuru edu akafanana saka my question is chikafu hatikwanisi kubatsirana even though madhuru edu akafanana waita munhu ngokuti anongopinda mumba achingodla saka anongodla wodhota wobuda mustori mujusi
ndiye number 1 anozaza anotora big glass yezvekuda kutomusvotesa izvi. Ko mukamboti vhiki mune vana musingatengi chikafu musingati chikafu tibhorona anodlei Like tinoti tikapedza kutya anodya zvinhu 5 pamusoro unoti akabata murume anogara iye de achitenga chikafu chebheti ice cream unobata jeli akangoenda kitchen oya nekabheti akangoenda kitchen oya akabata yogurt zvinhu 5 aya wakola mari munayo munototi vapedza moti dessert akona zviripo oti dessert odzokera muoya nekokokora odzokera muoya neyogati nendisitisa vana but ndikutoona kutoti ndakamboedza kutaura zvisinelika but azvino anozvidefenda zvisingaiti vanongosakipa friji ko mukasakipa firiji yenyu hazviti pana kabhodhi nechikafu kana kuti mufiriji mumbomira kuisa chikafu chese mumboza chishoma shoma chimwe moviga mumakabhoti pamunoviga hazviiti ndambodaro but unenge wakutoserereswa nevana vanhu vanenge kuti mama munotangati aiwa zvinenge zviripo munotenga kola moviga handika vana muimini kana vana vakachakati munongonotora pamakaviga paya muchumupa asi musaisa pachena panoziva muri moyokarawo kune maloko emafingerprints paamazon punishment yacho ndeyekuti andinozamuno kana une good taste zvese unotenga mota yaunoda kandaona kuti akabatikana ndakatenga Range Rover. Okay. Saka vakati Range Rover yasina anogati andinoda mota dzakakwirira ndinoda mota dzakakwirira jealous kudaro yarugwadziwa jealous ndinotozviona kuti ndikatikada kutaura nyaya anogati asiye mota uri kubhadhara pachiukanza unobhadhara magetsi imota yangu kaya ndinoda imota yangu ndo yandodazvo iye wakamutengera mota yakaita iye ane driver mota rudzii anoita dzari dzekutenga idzi masecond hand ha mani vakuri makani mune murume wenyu 24 years aingodaro bhodhara maiwe kusvika kare ichi chese ndikakudza kuti chese chiri mumba ndakatenga ichake iye hembe dzake haatengi chinhu kana vana haatengeri hembe akasvika kuya kunondiani takauya tese totenda iyo plana yakauya ende futi iye ndiye akatanga kuita nesi saipe ndakazoda kuti ndiite nesi ndakatanga ndaita imedigrii saka digrii ngandikakona basa ndobvaita mashamwari angu bhandadvaisa kuti iwe ita nesing inoti vari kubhezari vari kupedza bhezari manje manje saka gore rendatanga nesing ndoyange inoti last grade nekupiwa bhezari ndobvandati akaita hondo ndinotoite nesing chimbochengeta vana vakura ndizvanoita ndo last year yekuita kosi otherwise ndinobhadhariswa ndakatozoita zvenharo ndobva ndangoenda kunesing pepe but izvizvo raindapedza ndakupa michonja handitori qualified saka unotofanira kutobhadhara mabills nai mune mutato tina kokuti henyu achiinda hake musara zvizvo muchishandira nevana venyu musara nevana venyu nokuti musvika kupi muchiita basa iroro rekuti murume mukuru anongoita basa kunodla zvinhu mupiri zvevana mazhinji ndira anoita chikafu soga kana neunogomborwa wamutandita anyari saka anogonyara mumba make akagonyara mumba make ko imimi muchiri kudanana naye here murume wenyu unomuchimoti ndipaboya vana aiwa hazvisinei nekutobeya vana love chaiyo muchiri kudanana here kana kuti makatoora muine maziro aanoitai noti zvekudya zviri zvekudya hazvazvina mhosva nekuchita anochita zvamuchapiwa
Pamuchapiwa siki yenhingirikiri yakauya. Ndinoprema kosi. Asi muchiri kungorara naye imi sababa vevana. Akusi kupusa zati murume wei asi kuti ndonasa kuti nguva yakwana yekuti achinotenga chikafu chake achidla ari kwaanenge ari. Serious. Ngachinda akanotenga chikafu achinda ake musare muzvichengetera nevana. Mune vana vangani? 3. Musare yune vana ngachinda. Because it sounds like Papachina. Saka magirlfriend acho munomawanika mufoni yake. Saka akawana girlfriend yambuya vechirungu. Kumbuya yawana mari. Aida umbotesta. Unovaziva here mbuya wacho? Mbuya ivavo ndo vaikumbira. Vaikumbirwa. Saka akati vatumira pusi yacho. Baba venye vani makore mangani? Vari kutumira pusi kuna mbuya vechemberiwa vechirungu. Hey, zvakaoma. Zvakaoma ridiwe. Saka mbuya vechirungu hamuna kuvabvunza kuti mundani nemurume wangu? Pamaingodawo kutesta. Pamaida kutesta kuti mwangu ndinotiwo twarungu vanenge vakamira sei. Naimboda kutesta. Tadiyo gwamakangoona. Ndobaba. But I think it's high time now muchigara pasi nemumudza kuti ini ndasvika pakuti takwana. Ndafunga kuti nangu handichadi zvemarriage. Handichadi zvemarriage, ndafunga kuti ndichisara hangu nevana vangu, ndichibuda hangu ndine nevana vangu. Then momusira yenyu nemogeji yake, mutsvaga yenyu pechise munhu wanesi kudai, munosvigarira yenyu. Nokuti hamungafirika kungoningirira, apa murungofira ngovatiwa yenyu chete. Zvomurungofira. Aiwa murungofira ngovatiwa chete zvamurungofira. Saka zvinani muchisara yenyu mune freedom nevana venyu, mukushuva mohla kuti moviga pai mayogati. Moviga pai madizeti, achingohla. Eni kwewe kuzopakura zintiro rakasara. Iyo ngasari kutenga chikafu. Vari kutombogona here kana kuti vangozvomugona. Baba yavo. Ndiyo vakomani kwavo zvakoma zvinenge zvazvemazera avo. Mabvunzi. Naye vakoma pambedha apa ivo vachiri kugona here vanguru. Vanozama. Saka mozongogumbuka panyaya yechikafu apa chete. Mabasa. Zvakaoma. Alright, aiva vakoma ichandotona chiitai conversation chiitai zvivindi muchigara pasi navo muchiwadza kuti nangu zvemerika ndichadi chingachichuza mochitomudza kuti even kubva nhasi chaichekwa because chirega kutodyira bhonzo kunyara chitotaura chokwadi kuti even chikafu ndotenga ukaramba kondomda chikafu pano but naye uchindinya kuzodza zindiro kudai uchidla chikafu darika munhu wese pano patisingadi kutenga saka ini zvemereji ina handichadi nazoshingai mumire panzvimbo mone zanodi kuda muchoyo wakabatawo magrosari amen. Mukambomuvhurisira mukambonyatsotaura kuti handichadi pamwe zvinogona ngochinja. Unoona zvakaoma. Aiwa moraiti vakoma sori venyu mufunge at least mukambotaurawo munombofira zviri nani asi chimboshingai pa decision iyoyo kuti mumudzira handichadi
moramba makatitsikama kuti handichadi timborata oti chikafu oti matishu moti double basa iroro zvakaoma zvakaoma alright wakoma thanks very much Okay, thank you. zvakaoma asikana imi vanhu vari kusangana nezvinhu zvakawanda vasikana kumamereji right atinzwei vamwe kana varipo guys varipo here vamwe vari mumamereji esouth africa echii amene vari kusangana nezviri kunetsa anomaona varipo here vamwe vari kusangana nezvinonetsa variko here vamwe kusangana nezvinonetsa guys tinzwewo mumamereges enyu kuti zviri kufamba sei zvakamira sei anomaona ngatinzwei kuti zviri kufamba sei guys let's understand what's going on hande itinzwe kuti zviri kufamba sei hanzwe itinzwe zviri kufamba sei varipo here vamwe vanogona kufona varipo here vamwe vanogona kufona guys tinzwe kuti zviri kufamba sei guys mumamereji mwana wakugara muzvimereji zvenhema guys zvimereji zvinji zvingori zvimereji zvenhema guys zvibhishu mereji zvakaoma ende varume shuwa hamurevereki wotombozama kumira nemi kudai bhum wadzokawo kutoireti ushu wechikafu ushu tombozama nepoti ndimbochinjira nemboenda vakadzi mukushungurudza varume honai uyu pasina 10 minutes bhum vauya vekudla vechepasi chepemhino apa fonai tiwe hai fonai tinzwe guys fonai kana maguma kufona ndishinda hangu zvakaoma zvakaoma rume tengai chikafu mudzimba dzamunogara naime munoda kutenga gwanani varume tengai chikafu mudzimba dzamunogara please buy food for your wives tengai chikafu vakadzi vadle mungada kutodla kupakura kudai zimukonde kudai sokungogarira mutoireti chikafu chasi kutodla dessert kokuzononga maapple kokuzodla yogurt one night kokupedzapo kudla magrapes one night kune maloko emafingerprint paamazon vanofana kutenga iyoyo loke asisho akana ndimiwo murume otengwa loka here kusafingerprint murume nekuti asi kuda kutenga chikafu woisaiwa maine vana imi munoziva kuti imi chikafu che100 chakawanda mukoma gotoni ndikunyepa here food ye100 yakati unokosakriveza ndova inoisa 200 yangu pasai 150 nonitenga chikafu odla ake kaiwo madhanoniwayo neuyu nemafajiwa yandada kudla munhu anofana kupfekerwa saizi chaichai inokwana kuti adzidzeka haiwa varume ngavatenge food varume please tengai food imbosurprise vakadzi venyu muinde negosari mutenge magosari muise mumba unongochidya uchiti chabvepei unongochidya chekuhurigwa vakadzi mungovavigira nemaboyfriends chikafu vanhu havambodla muchedya chikafu chebva kumaboyfriends ngofarira kudla muchingobvuravhura mafiriji musingazivi zvabhepi zviri mumafiriji tengai chikafu munhikirire hanzi I applaud my main food anototenga nokuti unenge achifanira kudla ari right chero akavhura firiji nokuti regai vadla avachauya nechimwe kwasingadi kutenga chikafu zvakafanira baba vaya vanodhonza njanji vanodhonza ngikiri ava chitima vaodhonza mabhasi anoona kune mukadzi ungagara nemunhu akadaro especially zvikuruseka handi vanhu vanotenga chikafu kana vachidla 15 mazai ka1 saka kunotengwa mazai mangani acho kumba kwacho kunokuti everyday mazai 15 kuti 5 loaves dzechingwa kune 2 kg esadza daily oramba kutenga munhu akadaro oramba kutenga guys munhu akadaro wokuti nani ndodla 15 mazai asi handitengi guys imeneje yacho inogara saka yavabeyo vaya vakatofunga vokuti vakutobhostaka hapana kana kugona paya nekuti havatorori ndiani mukadzi akaenda mukachibhoila mazai 15 agobika furu chicken kwevandila mafuru chicken makanyiwe ichibvepi kumafuru chicken nokuzimbabwe zvinenge zvekondendiwo chokwadi zvakadaro vanhu vakaisirwa paya vakatidza kupedza vakashunyuruka vaifa kavachidla papa vaya ndakaona vava padhuze nokuda kufenta ndotomene chikafu chakadaro ini vakatidza kupedza zarakasara ririmo mutrei memanekuriwo nechinda vanladza nambomwiwa vaite mukadzi kwai ndoenda kutoilet ndoshata mata changu kutonozvibreka kuzimbabwe chinobvepi chikafu chakadaro aiwa kababa yanoshandira imi
kana chikafu vanozotenga here chikafu kana varoora vari kuzvishandira chidya chaveko zvinoti vari single kana varoora chero chekanozotenga here chikafu Messi masters afara nezva. Thank you, Messi. Thank you. Bless for the stars. Thank you. 9. And the years are 6 rows. Can I go shop every day? You should take a 15 months every day. Bend in hand. Zviri say right. What can I want for guys? Hakuna ukazongera zvakadaro Sophia akutorina mukadzi kuya ndochokwadi hakuna muripoera vamwe thank you for 50 stars thank you for 50 stars thank you for 50 stars guys paripoera vamwe roda kufona varipoera vamwe roda kufona kuti nzwe marriage kwamuri kuti kuSA kupi kwamuri kuti muri kudyora vana bhangu vari kuita sei vana bhangu resi nezvikwambo vari kuita sei ndazoseka madharis Anzi aifuna richapa grosari vanhu vakamukuti ndofunga ndozvaive paiva hakuna zvakaita izvo hakuna anzi ndani 13 years ndakambogara chiimira toverengei anzi aituka sedzama ndaito mukana 5 kuri ndoni ngoutangira kuridya chete wodzoka ubvarara pamanenge ane appetite ari nani ake anotomukira zauyo pane uyo anodla apedza kudla main food odla 5 madessert chaasina kutenga achikorwadziwa nekuti munhu akazvitengera nechirovha yake jealous will kill us when we right vari vadamoda kufona guys kana pasina ntienda hangu ngarwadziwa nemunhu nekuti munhu azvitengera nechirovha yake imwe nyaya ndakati pane page rinonzi OC so mati pane imwe page nyuwani rinonzi OC okay pane page rinonzi OC nyuwani rakavhurwa so anongonditega pane akanditega musuna achikumbira kuti hanzi tokumbirawo SIS MELLY kuti mutaure nezvenyaya ye like social media vana vechidika pasocial media vanoita basa rekutuka vanhu vakuru okay anoona so maybe it can be a topic for another day anoona so tinongotaura ndozati dzinotitukisa asi tinotongotaura ido atiri kutaura because zvinhu zvezvi zvinozonyanya ukaona vanhu vemapeji vakutosvika utaricha kuti batsirai anoona mumbotaura nezvazvo pane zvavanenge vatoona. Thank you for 350 stars. Thank you my sister. Thank you very much Pati. Pane zvavanenge vatoona anyway. Pane zvatoona. We might as well tingotaura tichidarika. By the way, it's not good kune vana vadiki. Padiaries and tatsira kuona mchidaro handika kuti muinde kuma page evanhu vakuru muchinotuka vanhu vakuru. Anoona. Let them be. Munoziva here kuti vazhinji vacho vanhu vakuru ava vanenge they'll be going through some stuff. Amusiri mega vanadiki munenge muchienda through some stuff. Sokuti marriage ramenoka kuuya murume ari kundidai. Vamwe vanogona kuti vasinawo varume asi vachitoenda through some stuff. Saka imimi kuti muwanikwe mazera ma20s ma30s muchinotukana namba vane ma50 60 years guys nyatsofungai. Imbopafungai ipapo vari mai vako. Haisi mhosva kuti vana mai vakuru tiuye pa social media. Haisi mhosva. The reason why Zuckerberg asina kuisa age restriction because anoziva kuti isocial media isocial platforms ekuti vanhu vese vanenge vane madepression vanenge vane chii vanoda kunofara vanofanira kuenda kumaplatform iwayo vachinozvifarirwa maplatform pavo. Anoona then mofollowa muchituka munoziva here kuti zvinokunzirai macases. Chinonzi mai hazvire mubereko kwakagomera 9 months chete muchipatara. Munhu mukuru who is almost of your mother's age ndimai vako. Ati muri kunzwa sweet here as such tingomuona sokuti ndimai vangu munotuka vana mai venyu muchituka mazichembere ndai munokosha vana nhova mazimbuya maziroi mazihure mambuya. It's wrong guys. Imbofunga vari mai vako vati ndodawo social media ndoda kunotambawo nevezera rangu koya vamwe vanachituka mai vako kudaro unonzwa sei? Munonzwa sei? Munoziva here kuti mirai ndikupe a very good example pano. Munoziva here mai vamunenge muchituka vaya vaya tete mudhudha vaya kuti if it will make you feel better let her speak. Instead yekuti muende kunovatuka better musaende paplatform pavo. Let her talk vari one. Musaendeko kana muchiona kuti hamugoni kunonyarara don't go there. Regai vavhente nevashoma vanenge vanavo vanovafarira.
she went through a lot. Ina ndikomenti hangu page kwavo zvekudaro. Asi mukateerera nyaya dzavo, antika I am not taking sides here, guys. Anditori sides, but ndikutaura chokwadi. She went through a lot. Mai vava vakapinda a lot. Mai vava vaida muzukuru wavo zvekudaro. Munye zvinhu zvanotaura ka utofunga kuti hazvisi normal. Mai ava vaitei. But she would go all out. Yes, do maybe. She would go all out for muzukuru wavo. Whether ukama wanga uripo pa social media, whether ukama wanga urichi, they created a relationship. They created a bond. Muno vanoto musafunga guys, vanotoziva kuti Maria yakanyura. She knows. Remember, she was left. Vakatosara vari muchikwere chekupa hama yavo Maria vakatora. Yemunhu ainzi akashaika vakatora mari. Vari muchikwereti. Vanogona kutopinda mudepression nenyaya yemari iyoyo. Saka tinovhenda zvakasiyana guys. We vent differently. Vamwe vanouya vachichema pasocial media. Vamwe vanomwa mushongo wemakonzo. Obva ati nyika yarega zvingo ndife zvivharani. Animona umwe achitaura sezvaakutaura achita izvo zviya. It's a way of healing. But vanadika hamuzvi understand. You don't understand that because hamusi mazviri. Hamusati masangana nazvo. Figure yavanotaura ifigure inotyisa yaya guys. Convert that money muise kuma US dollars kana kumarands. Monoti mari. Figure yavanotaura ifigure inotyisa yaya. Let her be. Allow her to be, guys. Social media is for tinokwana tese guys. Chinonakidza ndechekutika vanenge vari papeji pavo. Vanenge vari papeji pavo. Imi munofollowa muvatevera munoenda kunovatukira papeji pavo. It's not right. Vasiyei vavhende kana vachasvika pakunyarara, vachasvika pakupora. Munhu anenge afirwa guys nasi atimuudzi tichema so. Anochema zvaanoona fiti. Umwe anovharira mhere. Umwe anochema akanyarara. Umwe adi zvekutaura. Umwe anochema kusvikira gore rapera achingoti ndiri kuchema. We grieve differently guys. Vari pakutochema maivo vari. Let them be. Imi munobva maenda manje munodi munosvikonowedzera fire. You are not doing any good guys. You are not doing. Kana pane vana vangu pana ndozati mafollowers edu anofollowa akawanda. Ndinenge ndine vana vanondifollowa pano, vana vofollowa futi uko. Anomaona. So mese munenge muri vana vedu kwese. Ndimi vatiri kutaura navo iko zvino izvi. Andimaona. Allow it to be. Even if you don't go there, chinotukira zvinosvika pakupera, vanosvika pakupora, vosvika pakunyarara. Muzongona kuti tamalaiva avo mamwe ekutoseka ekudidi, mutozoti amai ava vaimbo. Andimaona. But mukaramba makavatsika konzi, muchiti mukadai zvinondowedzera salt pachironda. Mubva kuti saka ndiri kutukirwa zvakanaka zvandaita. Andimaona. Allow her to vent. Imimi zvamunenge muchiita, don't go there. Kana mona kuti you can't handle kuti pari kutukwa munhu wamunoda, don't just go there. Avoid it. I always tell you guys kuti I will never be kune vamwe magroups in it because ndinenge ndichitukwako and I can't be and I've never been there and I will never be. But you know what? I find peace. I keep coming to social media because andizvioni sometimes. Ndinosanganawo nezvimwe nemistake but zvimwe andizvioni. Zvinosvika pakutopera ndisingatombozivi kuti ndakatukwa. Musaendako guys. Let her vent. Vane vanhu vashoma vanenge vachida ikoko vachivaitira zvavanenge vachida. Vari kurwadziwa. I hope mukundinzwisisa and hamuzoti ndakutukira ndakudzai zvokuita ndakudii ndingozama kukuonesai kuti hamungazviunderstand muchiri kukura muri vana vadiki. It's a way of healing. Vari kugriva. Kufamba muchitukana nevanhu social media hamuna zvamuri kuti muri kuda kuti vanhu vanyarara ndika vanonyarara sei muchienda kunowedzeredza. Imboignora imunasa kutaura nezvezita remunhu wenyu monoti pane munhu anotaura ino. Muzvipa vhiki moudzana kuti hatiende kwamataugwa sengwa ngatirambe takazvitinya tiri kutyora tenge tisingazvioni hatipinduri. Panopesera pasina chekutaura. But munovaramba muchiita kuti masweleta arambe awane zvekutaura nekuti pavanenge vachinotaura imoenda kunotukirira voti saka muda tutuka right bora mberi. Hazviperi. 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 Chazvinoita mai ndechekudai soka imi munogona kuzotukirira anditi matukirira kudaroka muzukuru wavo bva azobuda abuda ka anyatsoita introspector izvo zviraitanga achifunga andika pese pakafamba nati tivaka pamusingazivi mimi pamanga musipo unyatsoona kuti no man I need to go and amend natete vangu ava vobuda oti tete oti reach out tete ndauya ndakakanganisa sorry
mangwana mboona vari vese imi makatukirira munozodii imi munenge matukirira munozodii remember munhu uri wega unofunga guys kwava rwendo rwakafamba isati ruzivi tanga tisipo ima muruzivi manga musipo rwendo runozvikira nevanhu 2 vaifamba vari 2 animaona wanyatsofungisa kuti but kana pane munhu akandibatsira paupenyuka tete wangu akandibatsira gandiende ndinotaura navo animaona otaurirana sefamily vanga vatove nesefamily kuseruko voenda kufamily yavotaurana sori shaa sori tete mufunge tinorasikawo ndiri munhu wenyama udaiti muzukuru wangu ndakunzwa sori let's move on matukirira modini modini ngatitigefamba tichitukwa vanhu vakuru besides zvokuti kwanzi makavamaka kana kuti munovavenga ntikudika its just wrong kungofamba muchingotukana navanhu vakuru vamusina zera navo kuzviunzira minyama nenyaya idzodzidzi vamwe zvimwe zviri kutonetsa izvozvi inyaya dzekuti kuna mai wawakatuka wakakudzidzira tsamwa kuna mai vanenge wangotukwa usingazivi wasanga navo masitimu watongotowadza kuti isi hure zimuroi kubva vangoti ende mwana ndakamutadzei mwana venaye zvinhu zvakutokuwira basa rangu vachiinda kuindavhyuka mwefa wakuriwana uchari wani nenyaya yekutaura zvinhu zvepasocial media munhu usingazivi wangotifunga kuti itigwe zvinhu zvakanaka zvatovharika nenyaya tsamwa yemunhu yakaipa guys inokunda kuroya tsamwa yemunhu ndiyo muroi mukuru hapana mushonga unokunda tsamwa kuti but anotuka everyday ndakamutadzirei ndakambokudza ngati kuna mwana uchiita munamato chaiwo uri munamato tipati mwari uya ndimuzivi ushu asi everyday anenge achindituka kuzviudzira macases guys nekuda kuti social media iti ningi wakapenga hazvikupi chinhu zvindokukanganisira life yako because iwe kana wakuzobhetera zvimwe zvinhu uri wani ngoshati ko zvinhu zvangu zvakabhenda papi ko zvinhu zvangu zvakabhenda papi ko ndipapa ndakanganisa kutaka kuti mwari hamundinzwi aiwa mwari vari fair mwari ndewo munhu wese but unhu hwatinoita pasocial media sometimes mwari ndiwari vari feka vanobloka mamwe mablessings nekuda kwemiromo yedu hanzi hapana chinhu chakaipa pano pasi semuromo unogona wakafanana nestick emechisa unotungidza pano one stick emechisa inotungidza liverpool yese sango rese rinotsva animona sango rese rinotsva thank you for the stars guys sango rese rinotsva nechinhu chinonzi ichi chidiki chinonzi rurimi ngatidzorei rurimi rwedu madhayarisi vana vangu mukufamba umu hatisi kutukana asi tiri kutsurana murudo mukufamba umu musatuketete vaya musatuke vana mai vakuru mukaona vachitamba vanafani madhumbe vava anozvifarigwa mukadzi uya muregei atambe afare kubasa kwandishanda vamwe kumba kotoriwo nestress dzeko shes here to distress shes here to enjoy yourself shes here kuti ainteract wachitambwa nevamwe machemberezera rake imi munoenda kunofolowa kunoataka ikoko chiri fani chekuti amumbotione tichienda kumapeji evana vadiki normally ndinoenda for support inini ndinotoenda zvangu just to support once in a blue moon mugana nachidarika neapp ndosiya comment yangu ndorova pasi mosara makazara pakomende ndatorova pasi handidzokipo handimona mangwana mundu ndafuta rimwe zuva mumboti nyaya musingandioni I just go for support kuti vasangozoti vana SIS MELLY ava tisapoti wavadi ndinosvika kunisa comment yangu ndodarika handimona but hatitambirimo nekuti munenge kune vana vadiki vachona toita futi maplatform edu echichembere evanhu vakuru semachembere acho iwayo motevera futi kuzotukirira movatevera futi kunotukirira that's not fair guys that's not fair regai machembere agare kumachembere ikoko imi chiendaiwo kwenyu kana maona tichiuya kuzotukirirawo kwenyu aiwa tisi tinenge tadena andimaona but kana tisina kuyawo kwenyu ngosiyana nemadzimai guys amoni kuti zvinozomozozvinyanya kunyasoenda pausina papeji remunhu ari kutozvifarirwa nevanhu neabi yake dzimwe chembere dzake dzaanenge achiroya nadzo izvozvo imi munosvika pamunotaka kunotukirira its wrong you block your blessings because of the things that you say and do on social media muchifunga kuti makapenga and then you be watching vamwe vachitoenderera mberi nelife vachitoenderera mberi nelife imi makamira panzvimbo wani then you tend to wonder what is going on neupenyu hwangu hapana you just need to go back into your room and say mwari but ndakatuka vamwe mai ndimai vangu ndakavatuka mufunge mumacomments munhu nekusaziva because you are also a mother maybe by the time you reach 40
technology inenge more advanced. And you're not going because everything now is moved by internet. Everything is moved by internet. Saka mama wako cheche vari kumusha kana vachiida social media vape. Let it be. Vanegirei download Facebook vape. Vanopinda magroup emachembero. Vanopinda kunana confessions what ndo magroup echikuru. Kunana SIS MELLY diaries upo. Kunana Tete Tilda. Ndo kumagroup avanenge vachikwanisa kupinda. Anditi kunana Tete Midiko kwacho ukoko. Ndiko vanokwanisa kupinda. Anditi ndizvo. Right. Saka nakoti titaure ipapo. Antika guys. Ichirega indinde. Feel free to bring in the topics. Guys. Ini ndinotaura. Feel free to bring in the topics. Amuri kuda. It's a blessing. It's a blessing. Atingarambi kunzi vachembere because shuka dio kwavari meso avo vana vatachembere. Anenge ari ma20s ka tachembere. Antika patikuzotuka amen. Pamwe tisitakainyo tochembera zvotosara. Pamwe ndo zviri mustyle ndo zviri fashion anoona. So and I blame masters akauya aya nekuti things go to waste people found out they can get paid. I don't know. Shadows are grace masters chero neso panoti now. Do you know what masters are namari grace? Masters are naga namari ngani. Haana kana mari ngani inoshamsira masters. I think the person anoita mari masters ndivana kora obidi. Ndivana mari masters. Because every life yake anobva. Anobva every one life anogona kubva pane 10,000 stars, 15,000 stars. Ndivana vanoita mari. And certain number we shall account for every word that comes out of it. Thank you makanaka. Asana namboona angu kuside kwedu isusu pakamboita muzimba nobva ne20,000 every life ubva ne20,000 andika ukaona nenga toita hake 5,000 ma stars anenge atopusha zvokutodaro anenge atopusha zvokudaro anoona saka ndingoti guys let's refrain from kutaudana mai vakura vatisingazivi anoona tichivatuka we don't know what they are going through kune vamwe vanoti hana nyadzi hatotyi kutora picture yamai vari papeji pavo kuzvifarira kunda kunoposta kuti vatukwe haunzi kutya haunzi kunyara haunzi kutya iwe pache zvako uchitora picture kudownloada picture yamai vari kuzvifarira hauvazivi havana chavakanganisira vanambotaura newe unongodownloada picture kuti ndoda kuti vanosekwa chete kunzi ndaposta vasekwa kuti vatukwa haunzi kutya zvimwe zvinhu ityai Mwari kwete vanhu zvimwe zvinhu ityai Mwari kwete vanhu vanhu havana basa vanokufarira kusekera kukoresa nhasi but kune ari kumusoroko ndiani yese manje kudarika vanhu ityai Mwari vana vadikini right wanonoka live ichangopera isifarai live yakupera guys saka tosangana zvakare muchikamu chinotevera guys we meet again muchikamu chinotevera pane nyaya dzavo you want to share you want to talk to us you want to share nevamwe vanhu uda kubvunza mazano we are free you come kuseri you can bring in as an audio toposta futi as an audio vanhu totomboi unogona kuwana rubatsiro mumacomments anenge achikandwa paaudio unenge wasenda iyoyo handika then kachida kuuya palive tozodzoka futi palive tofamba futi nelife vanhu vanyatsonzwisa nyaya kuchiwana rubatsiro handiti pano hatidi kusekana handitika pano hatidi kutukana ndosaka mana macomments amanga muchinyora vamwe muchitukira ndandichidelete I was deleting mama comments ekuti munotukira because munhu anenge achitaura nyaya yake it's his or her story then ione ngori comments chenhu chitukirira kana kutaura zvinhu zvisingaendani ndinodelete because kuramba chingokutsiuraika munonyatsoziva kuti hazviiti but munenge muchinyora so ndinongozodelete munhu akanyarara anoona so guys muve nezuva rakanaka kwanzoda mvenge that will be another day not today not today usually my Friday but it's busy mangwana nobody did a Friday but mangwana 3 busy mangwana 3 busy guys motenga matickets guys kuleicester musi wa 16 June guys kuleicester kunenge kuine barbecue kunenge barbecue tinenge iri koko handika iri kusponsorwa nevanhu na Big Kevi handiti Big Kevi is hosting a barbecue koko kuti unokwanisa kuuya nemhuri yako handiti kuri kunzi vana vadiki £5 kupinda kubva kuseni kusvikira manheru vanhu vachigocha vanhu vachinwa vanhu vachiuya nemacamping chair avo makagara madjs anenge aripo vanhu vachifara vanhu vachitamba you need that vanhu vari muno UK you need that sometimes handika saka people in Leicester handitika people in Leicester 16 July yes 16 July July yes Nirvana 16 FC. July
Justina, yes, thank you. 16 July. Saka, please, guys, secure your ticket. Hande ikusho tinosapota tenge tiriko tichifara. 5 pounds vana kupinda, vanhu vakuru 20 pounds. Yeah. 20 pounds vanhu vakuru kupinda. Yeah. Eat all you like. Oh, it's per 20 pounds. Oh, okay. All right. Per 20 pounds apa, guys, hands unodya kusvika wapera waparuka dumbu. Saka it's kind of like you eat till you drop. Unodya urambidzwe, you are not limited pachikafu. Haulimitiwe pachikafu kabvisa 20 pounds yako uchadya kusvika moyo wamira zviripo kana kudzokorodza ruteni. Eat as much as you can. You can eat as much as you want and as much as you can, right? Hanchidzokana ndapoze. Ndichadzoka asi ndichanonoka. Animona. So guys, if you can, let's pay my 20 pounds every time I taneta. Singete chikotambira kuma sausage kunyama. Nirvana FC Hamilton Park Molester. Nirvana. Yeah. Hamilton Park. Hamilton Park. Hamilton Park, yes, in again buffet, yes. Hamilton Park in Leicester. Yeah. It's a ground, a very nice ground. Bora. And more. A very nice big ground, the green grass in the big ground. Tichifara. Vana dumebi chimbomira izvozvo tikadzoka chisiya mabarbecue iwo hausikwa zve mabarbecue akutaurwa matikeza kutengura pagedhi kana kuti 20 pounds out of 5 pounds kids. 2 p.m. and p.m. Vana 2. 10. Kune kwakachena guys 10 kuno dzinenge dzakachiwisama saka 10 kune kuri maskati chaiko unoona saka let's go and our own people and itinofara and zvakare team UK team Australia Canada don't forget to join us Zororo Mulani andika joina Zororo Mulani guys thank you sai vasimuri kumbojoina yenyu haina zvimwe nezvimwe muri kujoina zvenyu muri kujoina thank you for your support zvakanakira iwewe mangwana ukafa muda kuenda kumba ndo patouya isusu zvedu tokutora takananga newe takaenda newe kumusha kana une imwe polisi wotaura kuti ndikuvigwa nemwe polisi tokupa mari iyo will help you pamariro kuti matumbu nemakuru nenyama nezvakawanda kuti udye vadye vari pamariro antika so want to join Zororo Mulani just get hold of me antika ndokubatsa kuti uwane polisi yako antika kana pane chinenge chanetsa you still come back to me antika tobatsirana kuti tiende movie beri regai ticheme neveieta vakazvikwa mari neraiwa tinochemawo nemi tichiti simakaisa mari yenyu mugasi makazvikwa nyuma izvi zvinongorwadza ndokuti vamwe vazhinji vakatengesa dziri dzimba cheko vachiti inodzoka ya multiplier kana kuti yazodai antimaona asi muchaina wakadecide ake kutiza nemari asi ndipo paya pandozodzokera pashoko rangu randakambotaura gore riya guys kuti machaina aya munyika medu mutunyanya kuva tolata stereki we are accommodating them too much machaina aya navo vasvika pachinzvimbo chokubira vana vevhu kuti bira munyika medu kuya kutora mamiliyoni $1 kucorrecta big voyage and nothing is done about that. Nothing is done about that. Vana veZimbabwe ndizvo mudzidze kuhakira mapyramid scheme akawanda mapyramid scheme ukaona nyonzwa unopuwa mari zvayaita ngonzwa ishamari yako inodzoka yabeka inenge washandei waitei unobata ku-up tafadzwa pa 064-895-4837 namba dzangu za-South Africa ndizopa WhatsApp dzaunondibata kungonzisa mari yako apa inodzoka yawanda kuti yashandei waitei hamusi kunoti pyramid scheme munotanga muchivhevhetedzwa guys muchipiwa iye achibvisa yake muaccount achikupai waisa 250 yodzoka iri 350 totora chibereka makaona kusera 350 ya yodzoka iri 550 atinyatsokuredzai kusvikira waisa mari svinhu dzakareba ochifara manje odisapia
Imagine 1 million US dollars guys yakaenda nayo. Imari yekutamba nayo. Barbecue venue kuLeicester panonzi pa Nirvana FC Nirvana FC pa Hamilton Park. Nirvana MC pa Hamilton Park. Nirvana FC. Mira drop a postcode. Postcode what? What mune? LE51LU. Niweka bombini. Okay. Nirvana FC Hamilton Park. Can I list down ukuzia but can I kunze baby? LE51LU. And lots of parking there. Parking and pads, and the park is safe. And it's a secluded area. You know, kuma low density saka. Kuri safe, guys. Very safe. I've been there. I know the place. Kuri safe. Shogut ma parking iripo. In Havana FC Hamilton Park LEF1LU. And my own LE5 LE5 1LU. Yeah. Right. My own and do post code. Kuno ndazuma post code kuti usvike panzvimbo. Saka do post code isajara ngoti. Ngoti ndongeza address zvinongosvika kuno kunoitwa zvepost code guys kuti munhu agonosvika panzvimbo pasina post code munhu asviki. Post code iyo ndo address iyoyi. Hanmona. So guys, more usiku wakanaka tichika madyeiko muri kubikeiko nhasi kuAfrica uko. What are you cooking? Africa chicken means meat. Zenemuri one nyapa. Muri kubikeiko. More usiku wakanaka tichika guys. Bye bye.